Uyai guys, uyai. Guys, uyai, share the live. Uyai, share the live. Uyai titaure, share the live, guys, share the live. Kwaiko, yeti ndeye news, yeti ndeye news. Heish, apa ndakanga na kusa flag up. Ndifuna kuvisa flag hiyo. Flag ndongo isa pa now, cheti. Ndakanga mavisa flag, guys. So, but nasi ngatingwe live yedu pane flag. Tisha say visa, tufuna uzusira mapana yedu. Because until we are back to normal, everything is now back to normal. Chakungorova dzimwe 5 years zedu dzima potatoes nemasadza nemuriwo nemapotatoes. Takudzokera everything back to normal. Apachina todzosera edu mabhana edu anogara aripo. Kwa news dzinomboseka. Kandi ndakuisira news ka mastokos. News ndichange chingokupai zvikamu zvenews. It's only for entertainment purposes news, guys. Hadzisi zeyo kunoyanti news adziverenga chidai. Handiverengi news, I'm not a news reader. Handina kuenda kunodzidzira kuverenga news. Ndezve entertainment. Andimona, ndezve entertainment. Yeah, risi ya kuti uripo. Ndezve entertainment zvenews izvi. Andimona, tingofadzana. Tichiwirirana. Tinotichiona zvikunyogwa masititi zvamusina kuona indosangana nezve zvimwe zvanyogwa zvamene musina kuona wondoenda kudza iwo pa news. Andimona, tichinda takadaro. Thank you, Sis Marv. Any 100 stars. Thank you. Guys, nothing boy say my stars. Ndikumbiri my stars. Nothing boy my side. You say my stars. Right. Muri say, guys, how are you guys? How are you? I hope you are all okay. Naiga, I was at Silkubatika pa weekend. Tangati liko kwa tati ku AfriFest uko. Right. Basi kuziwanya ya AfriFest yakafanana nesi. Anzizo ngati yakafanana yakada kufanana nesi Zimfest. Saka I attended both shows. Ndakaenda ma shows SR2. Zimfest ndakaienda, AfriFest ndaienda zvakare. So ndiye chida kunyatso kuona isusu ndo basa redu mablogger. Rekuona inini remember musakangane zvakare kuti ndiri blogger. I'm not just an ordinary blogger. Ndiri voice of the voiceless. Ndinomiririra vanhu. Saka guys vari mu comment section ndidedzereiwo Y2K. Vadedzei vategei vauye. Zvikuru sei anonzi Fred uya. Zvikuru sei anonzi Fred. Mudedzei tisaite guwa. Titaure varipo. Andima ina ndinomirira vanhu nokuti zvichemo zvinodzoka back kwatiri. Whether ndiri pa show handisi pa show zvichemo zvinongodzoka back kwatiri. Anditi chekutanga ndoda kuti aiwa takafara chaizvo takanakirwa chose asi mukunakirwa uku mune zvichemo matickets mamwe acho makona tichitengesawo matickets pano handika vanhu vachinotenga matickets avo akatanga ari pa price imwe nekutengwa kuita matickets anokwira. Sure, the show had so many people. I think close to 10,000 people. I didn't know kuti UK ine vanhu kudaro, guys. Musavharidzira henyu kuti vanhu vauye ku UK because UK yakato itori mpare. UK regai iZimbabwe, kaZimbabwe kamini Zimbabwe chaiko. Vanhu vakazara UK. Imagine vakanga vari pa ground, guys. Kuva vakanga vari kumabasa. Kuva vasingaiti zvemabhendi yakazara. Ini ndinomiririra vanhu. And ini tegai ini ndinomiririra vanhu. Ndo zvandinoita. I stand for the people, right? So tauya panapa kudai so toda kuti timbotaura zvakaitika ku Y2K ku AfriFest, sorry, ku AfriFest. Y2K was the sponsor. Ndiyo sponsor vakanga vaunza. So the Y2K nemamwe ma sponsors ese aripo panapa. Toda kuti mudzidze. Chekutanga mufa kuziva kuti vanhu ndo ma customers enyu. This is me saying it. Pasina vanhu hamuna mashows amunosimudza. Pamunotora vaimbi muchisimudza vaimbi kuti vauye kuzoimba kunoku munenge muchitoziva kuti muchatengesa show. Matengesa show muri kuda kuti vanhu vauye vaungane. So vanhu pavano complaina pavano gunun'una teererai. Pakaita yeZimfest yekutanga I was there. Yes, people had complaints, but zvinhu zvaicomplainwa nevanhu vachindiudza ndakazvitsvaga ngazvitarisaka to me sekuti yanga iri first time yangu ende papasina show yekuti ndikombeye nayo handina kukwanisa kuita review. Mozati kuti ute review, guys, unokombea ma shows tu akafanana. Wona kuti ndepaipa ne mistake. So I let it slide because ndandisina
imwe kombeya nayo. It was my first time kuenda up. Pazoitwa kwandiri nini Zinfest, it was a beautiful event. It was actually andinakona chakaipa because everything was there. Mvura yanga iripo, chikafu zvese zvanga zvakarongeka. Kwandiri nini zvanga zvakandirongekera. Maybe because yanga first show yangu andizivi zvanga zvine order, right? Tapinda pa AfriFest up. Chekutanga first point first. As they've been doing that for a while, ndazvionawo muvanhu. I don't know ishe ndosaka ndauya ndikavhurira because vanhu vanga muWhatsApp mangu makazara. WhatsApp mangu makazara vanhu vachitisimeli kwaya ikwe ndikati no, I was not quiet. Nezuro andina kuisa because after the show nezuro takaenda kumabarbecue 2 kwatanga takainvitewa. So takazobva ko usiku. Saka papa sina tenda tiri mafaro away barbecue ndokuti ndiite ndikati ndichaita nhasi. Chekutanga kune vanhu vakatenga matickets eVIP neVVIP. Inini for one ndandakapiwa matickets eVIP. Ndichisvika ndakasvika late kuma round 5. Ndataura personal experience yangu inini. Ndichisvikapo chekutanga apana tag. Ndakataura nemudiki Alex. Well, Alex kwandiri was so good. Andidi kunyepera guys, I'm going to say it is. Alex kwandiri ndi Alex ere? No, mudiki ndiani? Mirai. Andisikuita makwa inini vanhu munozadotara chokwadi sezvachiri. Okay. Ndiri kukangasa mazita, ndoda kungoya ndakamira sezvazviri. I want to say sezvazviri. Andimaona saka ndiri kuita mix up mazita. Thank you Sisi Justina Nengikiri ne 50 stars. Thank you ne 50 stars. Thank you ne 50 stars. Right. Alex. Anonzi Alex. Wacho Alex Ushu. Alex Ushu. He's a very evil guy. Alex is a very evil guy. Alex, you are evil. Ndakamunyorera message inini. Ndakatomuudza nezuro kuti my brother, you are evil. Ndakamuudza. Indeed he is evil. Guys, you saw me pano. Ndichipusha ma tickets avo. Makandiona ndichipusha ma tickets avo. Vamwe vaitouya kuseri. Andichika pusha ima tickets. I pushed. Ivative tango kubloka. Bye bye. Kumbi uchanotuonera kumba kwenyu. Block. Tutapeza anyway. Right. That guy ndiye wandakataura naye anditika taita pusha ima tickets ndaipusha ma tickets to me inini akandipa ma personal details ake ekuti vanhu vaitenga through inini vakanga vachisa mari ku account yake. Vanhu vaitenga ma tickets chero akakwira vaitenga ne same price yavakatenga kutengesa nayo. So vanhu vakauya vachitenga ma tickets avo kwandiri nema 60 pounds nema 20 pounds sektora kwakanga akaita. That was okay. Towards kuti tabuda kunoenda so zvaingoita vanhu vangu vaingoya kwandisimbeli ma tickets aya ndoti ma tickets aya isai mari mu account yake yanga andipa voisa mari chindipa email address vondipa email address ndoudza iye kuti ndomusendera message chisa ma tickets kuma email address aya vaipiwa ma email address aya ma tickets kuma email address muso kuti ndakuti Saturday tichienda ko chindipa ma tickets angu. That guy angasinga inini handisina ma tickets manje rava musi weshow. Hana akutumira vanhu vese vandiri kutengesera ma tickets ina ndina kupiwa ma tickets. Guys, ndakatozomufonera angasingazabati phone. I think I tried about 3 times angasingazabati phone yake. Pandakasenda message akasendera message yekuti ndatumira ma tickets pa email. Unfortunately pa email yangu panga pasina ma tickets. So me knowing ma promoters ndakatoziva kuti vatotanga chitsotsi chavo. Right? Ndikabva ndanyarara. So ndakatora imwe number ye UK yasingasindu vandamufonera akapick up phone. Ndikati my brother, what is going on? Ndiri kuita respect. Anditi ndiva na brother vedu ihanzvadzi dzedu andiri kuisa respect my brother what nezvaari no nekukura kwakaita handina kuexpecta unhu wakaora wakafunga kuti ari kubva kwaari. Handiti mazviona Alex uyu handina kuexpecta zvinhu zvakadaro. Hapana ma tickets sezvinei ndakabva ndangoti okay it's fine. Ndobva ndati kune team rangu toenda say okay we go and pay no problem. Toenda kushow isusu tonobhadhara nemari dzedu hapana chakaipa. Hande isi vanhu vakagadzirira rwendo guys, imagine wagadzira rwendo dakuenda handika muri kuzati makapiwa ma tickets enyu handi amakanzi muri kupiwa then boom munhu achabatiki ndamufonera nemwe nhamba kuti kwaufa handika akaita kungasiri kundinzwa kusvikira adropa phone kuchazofona back kuti maybe pamwe network kudai angasingasadai phone yake.
ndobva ndatoona kuti okay pane zviri kuitika, ndobva ndanyarara. So ndakati alright, ngatifonere mudiki wacho atinambotaura naye anove Fred. Ndakafonera Fred akabva ngoti zvakaoma, anyway uyai kushow, because takati haisati chauyi plus musi woyo weshow makuseni acho guys kune vanhu vanga vatenga mashow matickets kwandiri musi woyo makuseni. Saka uyu munhu uyu haachadaviri mafoni angu, ndomuudza sei kuti ndamupa proof of payment, haachavhuri kana maWhatsApp angu kuti kune vamwe vandatovaisa mari makuseni vari kuda matickets. Time dzave kuma1 vana vari kubva kuLondon guys, vative murodhi, ndiri kuvati driver imuuye, ndiri kuchitira kubata munhu uyu, ndavapa nhamba imi mubateiwo nekuseni kuti mumupe proof of payment. Ndamuudza kudhara ini ndichizamawo kunoko, haachakutya kutaura neni because haasida kutipa matickets, shoti amutengeserawo haachadi. Zvakadaro paya guys, ndabva ndafonera munin'ina same time akabva adayira phone, ndobva ndamusanangurira situation iri, ndiona ndakuronda kutukwa nevanhu, ndakudyiwa nevanhu. What is it Maya? What's wrong? What's wrong? What do you want? What's wrong? What's going on? What's going on? Weird. Open the door. Put it in the square. Please password your phone. Say visa. Password yet. Bye bye. Bye bye. Apa guys, iwona zvakuitika. Vanhu vaya vandatengesera matickets. Handiti ndikuvaudza kuti vari kuti wonai pane time dziri kuma1. Hanimona dziri kuma1. SIS MELLY matickets edu. Guys, apa inda kuti unge mnanopenga makamboita musoro nospina udai. Mari vakai vaisa makonti yake. Handika but vatenga through inini. Uyu munhu uyu hachakwasi kumbata. Guys, ndanda kutsaka ndosvika ndofunga kuti kutengera vanhu ava matickets here. Ndisina mari yacho. Ndofunga kuita sei? Ndosvika ndivatengera here inini matickets. Kana asiri kubatika. Sezvinepa ndakabva ndafonera munin'ina wacho Fred ndibva ndamusanangurira ndomamirira zvakaita. Akati zvakaoma. Alright, ngavauye. Kana vasvika vanoona vapei namba dzangu vanotifonera. Ndoti vangani? Ndobva ndamuudza. Zvikanzi ngabva ndavati chiendai muchigame rachinja mukasvika fonerai uyu. Handika ndapata maproblems munondibata inini because ndinasi ndasimuka but tiri murodhi tikutouya handichasvika late. Imi mufanira kubata iyeyu. Kana paita macomplications mondifonera. Aiwa vakasvikawo zvechokwadi. Vasvika kuya zvechokwadi vakafonera Fred. Handika Fred akabva vapinza haanamboita problem, akanovatsvaga akatuma vanhu vakanovatora akati vaiwa matickets vakabhadharwa. Ndo Fred, thank you my brother, I really appreciate you. Thank you very much for what you did because yanga yakusarira inini but show ndeyenyu. Handina sendra ndaiwana pamuri. Makaita mari dzenyu but nyaya yanga yakusara ichizosarira inini. Imi muchiziva kuti knowing very well kuti mari matora but vanapiwa matickets. So wakandiseva ipapo because sita rangu ndora izosviba. Handiona kudzora izosviba sita rangu nzi SIS MELLY vakadai kana ndetozonzi ndirimo mumuscam ini ndiri kuita zvinhu zviri honest zvotanga tawirirana. Right. Zvapera kudaro ini ndakazosvika kuma 6 guys. Ndasvika kuma 6 papaya. Ndasvika paya Alex munin'ina nditi uyaika ndasvika ndamufonera zvechokwadi munin'ina abva afona same time ndakabata mbva afonera mumwe angari munin'ina wavo angari pagedhi akati pana SIS MELLY varipo so vari kufamba namanija wavo nemudzimai chivapinzei. Handika vari kuenda kufika VIP uyawo tisvika anambonetsawo tishoka tiwo ndatoudzwa uyai ndobva tapinda atina kunetsekana. Right. Complain yekutanga yandiri kuya nayo kwamuri nikiri Y2K ndichipinda ndikuenda kuVIP hapana matag. There were no tags. Ndikuenda kuVIP ini ndiri munhu wevanhu makazvionera ndiri palive guys. Ndichingopinda kudai vanhu vakabva vatanga SIS MELLY ndisingatomboenda kana VIP yanga iri padhuze kubva pagedhi vanhu vatanga. Apa pane munhu anotisiya muVIP ini handikwanisi kugara muVIP nokuti ndichada kubuda ndichitendera chimhoroso vamwe vangu. Hanimaona that means handina tag. Kana ndapinda handibudi. Show yakakura kudaro isina matag. Ndakatosikana mirai ndikuya mirai madhaives ataka SIS MELLY ndikati mirai ndiri kudzoka. Ndobva ndanosiyiwa kanzi kunana security vapinze ava vasecurity akati koma tag zvikanzi matag hapana apera. Ndobva ndapinzwa mukati ini mukati ndapinzwa majeka madhaives aza pane vandati mirai ka vakatoungana vakamira panze vakamira kuti mhorosawo handichakwanisi kubuda ndatag. Ndadzokera pagedhi ndarizina nemusecurity ndikati wona my brother ndokumbira hangu ndakabata bhilo ndikandokumbirawo ndise signature yako kuitira kuti kana ndodzoka
Undozokutoza signature yako undipinze nokuti ine andikwanisi ndingagara mu VIP umu. Tine moda kutengesa chikafu chake kunoda kuno marketwa. Tine madiaries akawanda kuda tine vanhu vedu vari kuda kuti mhorisa nehama neshamwari mukati umu. Zvino kana ndandabata kana ndiri logged mu VIP iko kupovhu kuno kunonakidza zvodini. Andimoona indiri munhu wevanhu guys. Ine handisi celebrity ndogara ndichikudzai. Ndiri munhu wevanhu. Mukaradhi yanga aripo ndobva no ndikukunzwisai because ndaona vanhu vachingodedza zvatakuita handichakuisii signature. Ndakuonai chibudai muindi muri kufamba muri ndibva ndati panguva inei vamwe vaenda uko saka chibudai kana modzoka mungosvika pandiri ndakuonai ndokupinzai ndokubuda kwatakaita. Tabuda paya tapinda tenderera nemadhiaries tikufara tikuona na background tikufara tikuona na taenda kuchikafu kaita zodai 10 fast forward ndakuda kudzokera mukati guys. Ndadzokera paya pamakanga makuti muda nona gafa paya ndakuda kuenda kuna gafa ndikutadzei life ya gafa ndiri padhuze. Security wachinja uya pasisina ndasvika papa ne vamwe ndazama kutsanangura svika yatikuzivi isu we didn't see you, we don't know you. Ngatimbobloka vari kuya kuzotengesa maplatform evanhu vasina kuningirira vasina kukumbira kuteerera kwakadaro. Handimaona ndadzokera zvikanzi atikuzivi isu zvikanzi nemunotsvaga security ndikatogomutsvakei pandavakamira pagedhe pano ndakunesana nemasecurity aya nchida kupinda mukati kuti vanhu ndandanga ndiri palive kutoezana ndipinde mukati hapana guys ndakoita kujamba chisimbi ndikati kana chida kundisumudza ndasingaandisumudza ndirachire panze handina zvandingaita apa vari mukati vandionawo madhiaries amira simeni ndikati ndikuramidza kupinda ukati vanokuramidza kupinda imanga muri muno ndikati ndobva ndati chatoya muzati chimwe chigindagori chekuafrica ka unongo uchisanisawo kuna naeurope kusina chigindagori yawatona kuti ndo zviripo ndakachijamba chisimbi chiya guys kuti ndiwire kuseri vakazongonditarisa masecurity ayaka ndibva vangoseke vakati kuti vachandibata hazvichaiti. Ndikati saka do you think ndingaichinyepa kuti ndandirimo ndisimo inda kutojamba muda ndibata chindibatai ndobva ndakwira ndikawira kuseri vakazongonditarisa vakandisiya ndikapinda ndobva ndakaenda kune vamwe wangu vanimaona. So zvakadaro zvega izvozvo hazvina kundifadza. 2 matoilets anga aripo chai zvakawanda panotengeswa chikafu munoita matoilets asina mvura chirudzi matoilets asina mvura moita matoilets asina mvura chirudzi. Vana vaingobuda matoilets vachingobuda matoilets vemene china vachinda kuchikafu. Come on, like really guys you have to try and unogara kuma first world countries hamungakundi nesu Africa chaicha iyo kuAfrica kukauya vana Japanese vana Winky DI handidi kutsando ndinoda kudzipa kuma promoters ariko kuAfrica uko. Animaona zvese zvinenge zvakarunga mvura inenge iripo everything they make sure chero food chaicho vanenge vari kuna VIP vanomeka sure kuti vari VVIP havaburuki vachienda kunotenga uko. Kune mawaiters nemawaitress anenge asainwa kuti munoseva uko havatongo vanenge vachingoona ndi vanenge vachida kuona vakagara pasi saka sure vanenge vachingoona vakagara pasi vanenge vari padhuze nevaimbi vane access to vaimbi vachitogawo mapictures because vabhadhira mari dzinodhura. Chero mawaiters anotoya achibvunza kuti muri kuda doro ripi vanhu vachiodha vakagara pamachairs avo masofa avo of which that was a different case kune AfriFest yandakaona kuma first world countries. Mvura inenge iripo and everywhere kuti vanhu vaingobva vamwe voenda kunotenga chikafu tongodya pasina kugezwa maoko. Hakuna mvura. To me that was a flop. Makatadza hamusi kugona kuronga hamuna kugona kuronga show yenyu hamene mamwe handimazivi but on this one it was a flop. Pazvo zvatikutaura izvi tabva ipapo show yakatanga na 6 guys vaimba vakatanga kuimba kuma 5 I think. Masikati ese vanhu vakasora chiridzigwa disco show yakanzi inotanga na 12 paposter. Andika yakanzi inotanga na 12 paposter vanhu vakasora chiridzigwa music DJ achidza music pasina kana artist angauya haripo. Maartist akazotanga kuimba ndofa kuma 4 5 kukwira pa stage kuti vaimbe apa show remember inopera na 10 apa maartist aripo mangani akawanda ngari more than 5 manga musina maposa chitora kuti musina matape kuda kuti manga musina mvura teredza musina matape zvati kusama kuti kwa kusina mvura andi mazviona no children facilities. Yes vana makati kwakanzi vana ngavauye vana vatambe hakuna majumping castle evana hakuna maswing evana chaingoriko itendere mapiano. Okay mapiano ma teenagers koma 5 years nema 6 years so vabereki vanga vave glued nevana because hakuna kuendesa vana function yakafana neyainofa kuita majumping castle inofa kuita zvinhu zvamunenge munotohaya vanhu vanenge variko vachitoita savana ipapo
vana vari safe vachitambira iko kwabereki vachinjoya vari uko vana vachitamba vari up because it's a big event and maevents ekuno haitwe every time sekunana South Africa pamunoita sama yenyu ipapo pa1 pamunozongoita maevents make sure kuti zvenyu zviri up to standard kuita kuti vanhu pavazoti patikuenda function yakarongeka tiri kufara. Vaimbi vakwira pastage paya vakwira pastage vaimbi vamwe vavavisa vadika vaimba tazosvika kumaartist edu makuru. Japrez akakwira panhingikiri Winky D akakwira pastage aiwa vanhu vakafara chero mapiano ini ndakanga ndiri palive aiwa survey ndaiona hanimona vanhu vakakwira vana vavese kumapiano kuvakatiza kudai kuti Winky big man gafa vachiuya vana vekuno kuEurope vakaya vakasara makaona imi guys akasungudza vanhu vese vanga vari kuseri kuvaitamba vasina basa mamwe maartist ese including inini ndakanga ndiri ukohwe mamwe maartist ese akaimba ndasina basa nazvo pakangonzi gafa ndakabva ndamhanya kuya andimaona because ndiyewana ndichida wankuona antimashona akasimudza zvechokwadi akaimba zvikanakidza achibuda akaimba I think dzanga dzatove kuma 29 show inopera na 10 ndati mubate patime kuma 29 uku animaona kuma 29 uku ndo paakatanga kuti asvikira pastage achiimba akuenda kupastage yopa kunomira kuti kunoimba and aimba apedza andika kwabva kwapinda makadzi makadzi achipinda akasvika nevasikana vake vaya vasikana vaya vatomira kuti vachitanga kuita dhansi vangwari palive yangu makazviona zvese animaona makazviona zvese achitamba kudai so hatizivi chakaitika kuti vakataura natudi kumberi koko tangu kana makadzi atoramba haina kuita 5 minutes akabva atoramba animaona ndobva kuti vasikana vake vakabuda handiti makadzi ndobva ataura kuti mandisaboteja ndozvaakataura akati mandisaboteja takuzotsvagiridza kuti chii chiri kuitika kuri kunzi stage yani muzati uyu ndio kujamba uyu ndio kujamba akachigara pasi pachidii stage pama events aya panenge pana stage manager guys kune vasati vamboenda kuma stage aya panoiswa stage manager anenge aripo handimaona anofanwa kuti aone kuti stage yakamira muruziva kuti kune mukadzi akafanana makadzi anojamba anodaro makuisa muteketefe westage zvino zvaigona kukonzeresa njodzi. Health and safety ati muri pafestival countries health and safety comes first handiti stage yaisheka kudai makadzi akati hatikwanisi kutambira pastage yakadai apa pamakadzi vanga vasagwa 40 minutes kuti bhawa rivharwe so vari kunzi shayai muri 20 minutes iye naJapreza haisi mhosva yaWinky D haisi mhosva yemaartist imhosva yemapromoters ndo vanhu tiri kuitira life inasi imhosva yemapromoters because mapromoters makuvenganisa maartist makadzi akazobuda achitaura before tasvika kuvideo anyway regai titi makadzi aramwe aenda andika zvakazoita kuti titomboenjoya 2 masongs aJapreza because 20 minutes amakadzi akazozitora akaimba 40 minutes akagona ngoimba chiremerera akaimba goto zvikanzi chibva isho yavharwa vanhu vachinenyota pakunzi pakutanga mafaro zvikanzi isho yavharwa akagwadziwa guys ndinoda kutaura choko ndandiri kumberi ndakanga ndiri padhuze ndanga ndakakwira musoro petebhuru inini zvokuafrica ndakanga ndaenda nazvo remember ndandine makosa angu tiri vekuafrica guys tatakwira musoro pematebhuru taakanga tichiona vakanga vari palive you saw akarwadziwa akataura pastage masviko ekuti andina kufara ndabatikana because ndinenge ndabva kuAfrica kure ndichiti ndikuya kuzoimbira vanhu ndoya ndopiwa 40 minutes kuti ndiimbe apa ndichiri kuda kukuimbirai semunhu asingatauri zvakawanda ake haana kutaura zvakawanda angotaura masviko iwe kungoti ndinenge ndichida kuimbirai ndabva kuAfrica kuya kuti ndikuya kuzoimbirawo vanhu ndoya ndopiwa 40 minutes ende 40 minutes akazotora dzakaramwa namakadzi 20 aifanwa kuimba one song zvobva zvapera ndobva abuda akaenda pavaimbi vese andika hapana nemhosva uchi chekusouth Africa ichi makadzi ichi hachinawo kushandisa brain kuti chifunge kuti Winky D aorganize show akatotorwawo nemapromoters sezvaakaita akanoita video akabuda achiita kunge ari kuataka Winky D zvino zvatisina kufara nazvo isusu patakazomuresponda hanimona andaenda tombomuitira video yakanaka naye ndobva ndamisira kuWhatsApp yake because namba yake ndinayo but ndakazongoti no zvinoita kunge ndikuitora personal andika isi ndatini ndakazongoperera kwazvatangira ndobva ndangononyorawo macomments hanimona makadzi unowashona mutegei titaura achinzwa tege mutaura achinzwa timuudza achinzwa makadzi there is no need yekuti ubude uchitangori kublema a certain artist mutegei guys titaure izvo asi makuwa isati atifariri makuwa toda kutaura zviri pano andika paground
Take yaMakhadzi, guys. Take yaMakhadzi. No, after plenty, imi munozona zvinhu kumasure. Makhadzi akazotanga kutaura danzi ati promoters atotukwa nemaZimbabwe. Tatomupindira. Pekutanga Makhadzi achitanga haana kutaura kuti promoters. I'm going to play the video for you. I'm going to play the video for you. Undiudze kuti ndiMakhadzi. The moment yakati karikimang, kana musingazuti karikimang zvinorevei nechitswana nechipedi. Andika aida kuti gara zviano nzani. Kuno kuti Makhadzi azivi wingiti. Makhadzi azivi wingiti. Makhadzi azivi wingiti. Mutegei. Pama amuna kunzwa paakataura kuti karikimang isusu vano vagara nevanhu ava. Munhu akati kuti karikimang zvineka kuandamaina so zvazvinazvo. Language yavo yo ichitswana kana chechinhingikiri zvineka kuandamaina. Kane karipo Mamutega I know whether auya izvozvo kana kuti hana kuya achazoteera kuti ndategerwei she's going to hear. Ndikani yatsopatise murapa ndichisa zviwedzi zvechirungu tayatsonzwa. Animaona Makhadzi, you are very much smaller when it comes to Winky D. You are a toddler. You are a kid. If you see, whenever you see Gaffer, put respect on that name. He's our national treasure. You hear? The video, let me start by playing a video. Tuminyatso kuisisa. Kunevari kuti akazoti kwa promoters. Kune kwa kugadzirisa kuti unenge waparadzwa nevanhu nikikiriku. Andimona. Team rinenge rajamuka. Where is the video? Kama ndakatochidhilisa kuti ndakatogumbuka kasi. Chisi chwere. Chisi. Right. Ndinde pagroup ndo pachiri. Munyatso zvinzwira achitaura. Guys, so my brother Winky D, I love you very much, but you disappointed us today because of this. Like the whole thing was planned. Anti washinzwa kunenga chitanzi promoters. Atichi, I love you so much, but you disappointed. She's actually putting the blame on Winky D. I'm just here to be fair. I'm here to be fair. Kaichitange futi munyatso kuisisa. Guys, so my brother Winky D, I love you very much, but you disappointed us today because of this. Like the whole thing was planned for your performance, special for your performance, to destroy us. I don't know if you know that, but that's how the situation was. Because of, if it was not like that, they were supposed to follow. The road manager was supposed to manage the time and the artist. So all I can say is whatever happened there was planned for me and Japreza to fight because of Winky D ended his performance, whereas it's only 40 minutes left for the venue to close. I think that statement alone, tokutaridza kuti we know kuti Makhadzi anowirana na Japreza. Antika anowirana ne vanhu vakawanda. She's friends to many people in Zimbabwe. But she doesn't have the right to say that Makhadzi is not from Zimbabwe. Makhadzi, you are South African. Stick to your South African music there. Don't come and try to cause commotion between our Zimbabwean artists. Japreza and Winky D, if they've got their own problem, they'll solve it. These are brothers. You are not a mouthpiece of anyone, be it JP or whoever. If you are saying it was as if it was planned to sabotage, what do you mean? What do you mean? Everything was wrong that happened there. We do agree with you. It was wrong. That's why we are here doing this review. Because the way these promoters did was actually wrong. We are addressing this. We are here to address the promoters. But along the line, we are going to address you as well. Because you made a video that went viral. Your issue should be between you and the promoters, not a certain artist. Makhadzi, if it was you who was called to perform 1 hour and the other artist was said to perform 20 minutes, were you going to say no?
Were you going to say no? You were not going to say no. You were just going to perform. Let's be fair here. Leave Winky D's name out of you, and you can never be used to promote Winky D, because Winky D has made a name for himself long time ago, before you were even found. Before you were even identified to be a professional artist, Winky D was already there. Winky D is a big name in Zimbabwe if you didn't know. It seems as if you don't know him. When you were saying Winky D, what's his name, Kara? It's like you don't know him. Fine, it's allowed. But you cannot be used to promote Winky D's name. Winky D has got a name. He has his name already. So they want to correct you. But we do forgive you for what you said, probably because you didn't know that Winky D is the God. And you didn't know that Winky D is our national treasure. So we have told you, we'll forgive you. You can continue coming to Zimbabwe and sing. But don't ever diss our Zimbabweans artist. Don't ever do that. Be it Winky D, be it the smallest of them all. Don't ever diss our Zimbabwean artist, because we will come for you. Leave us to fight our battles alone. We don't interfere in South African music. We don't. And we expect you to do the same. Right? Right. Tapedza ipapo, guys. So, akagunun'una, of which ipapo tikatarisa, Makadzi was 100% right. Chatakashora, mashoko akataura. Ekuti anga achiblema munari wrong. But she was 100% right. Auti udze zvekutaura maudhi nyarara zvako. Nyarara. Inotanga yako live. Go and press your own live and say your own stuff ikoko. Indutara yangu pano. Yandada. Usakanga mwenda katogumbuko ufuti. Anmona. Pai ataka nekushora Winky D. Here we are. And I'm just being fair. Kutara maonera angu. Undu udze zvekutaura. Anmona. So Nyaya iripo ndekutika. She was right. But the problem, yes, iripo ma promoters. Ma promoters do any problem. Do ati unganza pano. Ma promoters, look at it. Muriku makuruisa sama artist. Mavekuruisa sama artist. Because now we are attacking yaMakhadzi. Nekuda kuzvakata urachi ataka Winky D. Right? Makaguisa ndimi. Maifa kumanage time yenyu. Maskati ese panga pasina vanhu mchinza vanhu music. Ikati makati 12 o'clock, 1 o'clock, 2 o'clock. Ma artist otaka kuimba. But ma artist akatanga late. Zvinoizva kuti time yanga yasara shoma. Imi munoziva kuti mutemo kuno kana kanzi 10 o'clock varu nguva vanenge vakutomira kuti close. Vakutomira kuti muvhare. Andi mazviona. But makarega kuti vanhu vapinde netime. Saka all along what were they doing? Vari kumahotoro kwavo. Vaitei. Petronera rigati vetata kubloka, go to hell. Gati kublock. Dakutokutaridza kuti we are not going to miss you, we don't even know you and we don't care about you. Block. Ma promoters gadzirisai. Gadzirisai ipapo ma promoters. Makutorwisa vanhu ndimi. Nokuti relationship yawo it will never be the same because of zvinhu zvamakaita. The relationship will never be the same because of zvinhu zvamakaita. Manager, because akuna artist akada kusumudza kubva kuAfrica kuya kuzoplay 20 minutes, guys. Remember that my artist panenge apinda mu Europe. Vanenge vachitasa kuti ndopata kuti tiitawo mashows tizvimakete. It's marketing after marketing themselves vachienda. Depending ne performance vanenge vaita pa stage. So I'm come pa 20 minutes. Zvinobesere. You guys, I think I don't know what happened there. Probably kuti nditi I don't know, really. I don't know what happened. And I don't know what happened. But what happened was not fair. Before, guys, pakatinga kutonzi papinde vamwe vaimbi vakatopinda mukati sauna mambo duterere kuti nana somo vakatoimba zvakareba. Vakaimba time yakareba. Vakaimba time yakatoreba. Pakaita mukadzi yawo kuno ku UK umwe anoimba futi yayo. Anditi akatoimba futi nguva yakareba. So maifunga kumanager Kati vetato delete utabisa futi it. Anonzi delete la tombo. We are not going to miss you. Bye. Anmona. Time yonga ni mati manager. Makachora kana tizimwe times. Zimwe zoti vaimbi venyu wanga vakanya kumiri kwende vapi. Makaita kuti zvibatani. Zvibalance. Madmini block iva. Notara sinani basa resi block.
block. And machwana. Saka Y2K, gadrisai unu wenyu. People were not happy. Tichimuka the following morning, makuseni guys. The following morning tichimuka. Ininda kamuka njine ma messages munikikiri mu WhatsApp mangu. My dad is smelly, we want a refund. The reason why ndiri pano. DJ vakaimba wana tuterere, vakatoimba ngwa zakatotrebe wana tuterere. Animona, inini, antika, guys, the reason ndauya pano, ndichimuka the following morning. Ndakamuka wakusendine ma messages mu WhatsApp mangu. Vandakateksera ma tickets, can you smelly, can we have a refund? I'll show you the messages. And skuta rajunye bagain. The reason I thought ndizo we need to know. Ndikati wona my sister refund mogaisa mari kuni ndikirwa kwa antika hauna kuisa mari ma account mangu andi all number ish enda no demand mari yako ikoko animona not 1 not 2 but more than 4 vaida mari dzavo back can you read murukona Nikatompa contact ye Y2K umwacho uyu. You see? Anti murikuona. Makuda refund kwandiri inini manji. Inini one ndashandisko na ngikiri uyu. Na uyu umwacho uyu. Wandakudza uyu. Anti shandisa fine. Anti chika ndazopinzwa nemningina wake. 2 ndakupiswa nevanhu vangu vakuti simeli takatafambira kunoona japraiser anakuri angoyaka imba mzotiwa tikukumbirawo mari yedu because remember kuti mwene wanenge ane favorite yake. Can you have our refund back? Unoperegwa guys. Apa ndashandiswa ne Y2K yachona. Ndashandiswa ne Y2K yachona. Apa makusenti kuti zvapera tikufumana kudimanda mari dzavo back. Ndindakatekisa ma tickets. Andisina kupuwa ma tickets achona. And you see why in Tukutaura says we are going to come to see my cards. I need my money back. You see? You see? Dopa ni Nyaya yedu. People are now coming to me. Message kumisira atopinduri. Achatopinduri andisho yake kapera. Akatora mari. He made money. Imagine guys even vangavari ku VVIP. Vakabhadrama 200 and close to 300 pounds. Imi haisi mari yekutamba nayo. Murukunzwa. Haisi mari yekutamba nayo. 200 chakadaro pounds, 100 pounds. South African rands is how much? 100 pounds is about 2.1. Vanhu vakabhadrama 5,000 rands. Animona. 5,000 rands. Ekuti apinde munikikiri, vapinde ku VVIP koko. Hakuna special service yanga iriko. Nothing. Havana kugona kana tomboti vaite ma pictures nema artists achona. Because of time. Vanani vabhadhara mari dzavo izvozvo. Kwete vakaita ku VIP, matiketi aita 100 chakadaro pounds. Zvakangofanana. Japraiser ana kuimba, Makadzi ana kuimba. Makadzi wachona ane point 100%. Makadzi tikumukola to order pakushora umwe artist ndopata kukola order. Otherwise zvari kutaura she's 100% right. Makadzi akamaketa show guys. Makadzi also marketed this show because in South Africa muno munikiri mu UK mune ma South Africans aripo vakatenda kushow vakatenga matickets achindira Makadzi. Handi muri kunzwa kune vakatenga matickets vachiendera Makadzi ashandiswa market show kwaita 10,000 people verekai mari dzandiri kukudza idzi kuti vanhu vaibhadhira mari show yanga ine close to 10,000 people vakaenda kana 100k pounds vakatora. Hani muri kuona but mafenzi Makadzi angauya Makadzi ana kuimba. Makadzi ana kuimba. Uyu Tafadzwa. There you go. Thank you Tafadzwa. Ini ndakafambira jana Makadzi paid VVIP no service. I wish ndakazvionera nangu pa Facebook yenyu. Exactly. Ndingati takangoti no problem guys chigarai 190 tungoita hedu zve live show vanachiona
South Africans akasimuka kawanda chino naMakhadzi. Mazambe Makhadzi anodiwa ku Africa, guys. Let's not take that away from here. Makhadzi is loved in SA and in other African countries. Na Malawi kupi, varimo futi munomu mu UK, Zambia kupi. Vakadisumuka vatozivi mamwe maartist angaripo. Vakasunga chitufambira Makhadzi. Akamaketa show, mashow akanza ape, matickets akanza sold out. Matickets akaita sold out, guys. And more. Matickets were sold out. But Makhadzi ana kuimba. Havana kupakura zviri fair, ma promoters. That was rubbish. That was rubbish. It was not fair. Kune vanhu vakanga vakamirira wagwizi vakawanda vachitakatomira botso haina kuimbwa. Hana akangoimba 2 songs. Hana kwanisa kuti aimbe Japrez aite zvake zvija. Hana kwanisa. Because panga pasina time akarwadziwa. Akati Japrez ataure mozviziva, guys. But akataura nemai kuti ndinenge nchida kukuimbirai, but this is what happened. Ndobva ku Africa kuya kuzoshandiswa kuimba 2 songs. Ndonzisiya. Ndosaka pakuita commotion pama artists. Of which chamsiri kungoona chimwe ndechekudai so. Muri kuona zvakaitwa naMakhadzi nezviro zvazvia. Zvokuita video yaya. Zvino trigger hondo mu SA. Ndida kuti ndikudze chokwadi. Kune vasiri mu SA vasingazivi. Video yakabuda achitaura yaya nezviro yaya. Handika zvino trigger hondo. Because vanenge vachiti makadzara kunyika kuno kweduku. Why muchititawo artist edu zvakadai? That was not fair and that was not right. That was not fair. And akapesera tara muromo kuti ndichaorganize show yangu ndiri 1 Makhadzi. Then ndozouya ndoita show yangu. Major Tembo we dia hana chakakanganisa. Let's not mention mamwe mazita pasingakwani. What did he do? Akakanganise. Akanganise Winky D akangoimba aningangopiwa akapiwa minutes kuimba. Handiti ma promoters were wrong with supposed kuti vape munhu wese ma minutes akainzana. Hati ndizvo. Ingawana vana mabotutere vakaimba ma minutes akareba. Ingawana Selma vakaimba nguva yakareba. Ingawana uyu musikana anoimba uyu jazz or whatever uyu stuff akaimba nguva yakareba wani. Akaimba nguva yakareba wani. But this time yakaunganiswa pasi konzora iti maartist edu 6 tine ma hours mangani 6 hours. Handika munhu nemunhu 1 hour 10 minutes dzake. Chete. Muneva once tell me 1 hour 10 minutes dzake munhu ose oimba. Mudata show here. Hello? Mudata show. SIS MELLY, I just wanted to say ndanzwa muchitaura nyaya kuti vanhu vari kubvunza mari dzavo. Vanhu vakatenga matickets avo directly vachishandisa mabanka dzavo. They can call their bank and request a reverse payment. Ndanga nditosvika ipapo ndatonzwa kuti campaign yo yatanga. I heard kuti campaign yatanga. Ndikazosvika ipapo kuti campaign yatanga yekuti mabank akuto withdraw mari dzo back kuvanhu. Just ring the bank and say vakaita false advertisement, you want to reverse your payment. Bank rinokudzorera mari yako vozotora mari yavo ku Y2K. Because gore negore same reviews idzodzo vanhu vanenge vachingochema ndavaite zviri nani. Vanhu vakatora mari dzavo back, then I think maybe they will do something about it. Okay, that's or else we can say hi Mkoma Doubt, or else we can say if there's another promoter who can chip in, please. Next year, Ronga such a show. Show us what you can do. Maybe you need a different promoter. If there's another promoter, this is time. Industry, there's room for everyone. There is room for everyone. Hapana not kwanza show yakati nde yangu. Shakafana na Facebook ijere ari zari. Aninga kufunga vura page yakani kuvura page yakaita zvanoita. Animaona. So if there's another promoter, akufunga who can do better than this. Next year, people in UK are waiting for you. Ronga, start planning now. Thank you, my sister. I was a smart card. What she's big. Ngavachiendo kunana O2 arena kunenda ana Bena Boyuko. Vasiyana nezvekukwira pama stage anenge akagadzirwa nema card box. Ndavachitowo zvinoitwa navanhu vakuru. Thank you very much, my sister. Thank you for that one. I was going to say that, but anyway, here we are. It has been said already. Handi murukunzwa. It has been said already. Murukuzvinzwa nditi. Hanzi ini ndachiziva kuti kune campaign yakatangwa nemadzimai kuti ngatitore madzeni vakatanga kutokomplaina mabank kwavo. Saka hanzi the more complaints yakuita the more munhu secha mari dzichazosegwa back. I don't know. Saka if you want you can just go and request your money from your bank. Kana wakatenga ne credit card unozosegwa mari yako back. Hello my sister. Hi SIS MELLY. Kuri say. Story yaMakhadzi ka. I feel I agree with what you're saying. Kuti
maconcerns ake ari right, but ari right. akadirecta the anger kuri wrong, yes. Because chinoitika zvakafanana nemuchechi sisimili munhu akaenda pamberi achinzi ari kupa testimony kana kuti ari kudii, munoti varidzi veprogram vanogona kutokuteera vachikuti sisi zvadai mini akaita zvinhu zvazviri against zvaaudzwa nemapromota. Pane vanomanaja stage handiti kankanika tinotiona chero pamunotiona kuti pastage pane zvinenge zviri kuitika, pane vari kuenda mhino zviri kukomplikatepane stage manager anenge atoripo. Yes, zvingadai zvakatobuda zvekwe izvozvo maconcerns ake ari right, but pasina kungotifadza ndepekuti now to another artist, now it's wrong. Yes. What JP did was okay because he just raised his concerns and we know that those concerns, they are directed to the promoter because no one organized the show except for the promoters. Yes. Pakuti zvekuzoti history ufamwe tengesitomboriwo yekuti artist anenge achitonongedzerana no, maartist ese angari paipai angari paflyer riya vanhu vane mazita avo varipo vese kuti kutori nemaziti toda mamboduterere. We can never say mamboduterere vanga vari mwana mudiki paye, no, munhu atoriwo nezita rake rakatogadzirwa already handiti, meaning vese vakatoshandiswa maartist shandiswa ese akashandiswa. The promoter is 100% wrong, and if the people can correct it by kana vari kunetsa promoter izvezvi kana vari kuita marefunds avo support it, because promoter ndiye akatotadza kuronga zvinhu zvake. One show ikanonoka kutanga uri kuti uri kuitei vanhu votora nguva vachientertainwa nemadj only for you to have mabig artists achiteera kuzasi achizowana kanguva kari kadiki. That wasn't even okay now. Yes, right, thank you very much my sister, thank you very much, thank you. Right, I do agree with you. Sterek ati mazviona vese, I feel kuti vese what's the number to call? Yamunayo yoyo yeku-South Africa, mkomadewa yamunayo yoyo yeku-South Africa yoyo ndiyoyo, as long as the WhatsApp chat. And it's my artist ese justice was not done to them. Vese my artist, and we are putting the blame on the promoters. Antika, we are putting the blame edit from our promoters. Because you come here and say nonsense, and I'm the voice of the voiceless. Especially when kunzi mari zedu. Nokuti ndakaona kwa ndichitengesa ma tickets. Then that's wrong. Ini ndinotoya manje guns blazing. Ndizvo ndinozokutora ndozvandogona. Ini ndinongotaura ndine voice. Ini ndine voice. The promoters must do chitema zvaMakhadzi zviri kunyatsonzwika, but kwaakano directira kwacho hakusiriko. Tatagara takatoronga kuti tikutouya kuzovamiririra vana Makhadzi, boom, video yemva yabuda yake. Tatagara toda kutozvitaura izvi kuti zvakaita kuma artists is not fair. Ndobvabudisa video yaya kudirector kuna Winky didn't do anything. Anenge akangoinzi pastage imba akaimba chitobvunza kuti ndoramba ndiri pano here, hakuna promoter kana nomisa kuti aiwa vakuru vangu chibvai tivise mumwe, vakamusiya achinda mberi achimba. Asi achizati zvinokonzesa kune mamwe mapromoters. My sister, I'm on live. That was not cool at all. Atidi kunyeperana. Kana paine vane mari dzavo promoters who can do better. This one show iyi vanhu vatadza kuti vanoida Sterek. Andichika vanhu vatadza kuti vanoida show is Sterek. Animaona. Take the opportunity. Take the opportunity. Pinda mazviri. Tinongotaura chokwadi. Okay. Right. Those guys vanoda kupawo pfungwa dzavo vanga varipo, vanoda kupawo pfungwa dzavo kuti tione kuti tagadzisa tataurawo zvamuda kutaura, shungu dzenyu dzipere, and also positive criticism is needed kuitira next time kana vakuita. Gaitise number. Gaitise number dzekuti vanhu mufone vari kuda kufona.
right? Right? Varipo here varuda kufona. Varipo here varuda kufona. Number that I pin up. If you want to call in, phone 9. Kwai but kwai tuke katadzei. Kana mamusina kuteerera then chadzokera pa live monoteerera tatotaura zvese nina was there ground. For status nditotone ma complaints angu ndakatozvimirira ndatotaura pano. Mozodzokera live kwayatangira mozoteerera. Mozobatana nevamwe tingatanga kudzokera kuti back atigoni. Hanzi UK the paya apana promoting yavakaita paya. Pana promoting ya best promoter to you. But kune vamwe vazhinji vangu varipo vanhu vari kuchema. You can see people kuti vakutochema. Gati vitari bloka rinonzi kethi iri. Unofunga kuti ndikutaura ndakagara kuZimbabwe. Unofunga ndakagara kuZimbabwe. Katiri bise. Pedze naro. Kana vari paroda kutaura vane ma concerns avo guys, you can call in. Handika, you can call in. Moti pause amuri kuti pause. SIS MELLY address the lady who said you are not Zimbabwean to yaMakhadzi. I don't know. I've never, and I never saw that. And nakuiona that comment. Y2K, that was a rubbish show that you did. Rubbish show. Hello? Hello, SIS MELLY, how are you? I'm good, and how are you, my brother? I'm doing great. Inini hangu ndakutaura hangu ndakamirira hangu yaMakhadzi because ndinofollow hangu zvaanogara achitaura. yaMakhadzi munhu wekuti she loves to perform for her fans. Haana basa nekuti mari or she and everything. Anotry by all means kuda kuisa 100% effort. Saka I think zvakamurwadza ndezvekuti she traveled all the way achida kuuya zvese kuzoratidza talent yake. Saka iye nenyaya yekuti anga ane shungu, she ended up akutanga kutaura and everything. So I understand kuti vanhu shokati vakarwadza because akazodirecta kuna Winky D. And also we don't know whether what did the promoters say to yaMakhadzi. What did they say? Because vanogona kunge varivo vakamuti uyu munhu ndiye adya time yako. You understand? So we are not sure exactly kuti chakaita kuti complain yake direct kuna Winky D chi, because I think a lot of artists when they perform even more time beside Winky D. So why yaMakhadzi akazongonanga Winky D direct? Saka ndochandofuna I think maybe iye ane information yakaudzwa somewhere behind yatisiri kuziva isusu direct. Because ugona kumuti why did you attack Winky D? Arikona ngane zvaakaudzwa iye before. So but he's still my brother. Even though angakaudzwa something behind the back anichi. Alpha was the artist. Artist was the artist. Anti. Haunga blame him artist chero de angaudzwa. Anongodzokera kuma promoters kuti audzwa time yamamuti aimbe audzwa nani. Still it goes back to the promoters. Chero vakamuza kuti wajirwa nikikiri ma promoters ndiwo anokosa kudzokera pastage kakunomisa munhu kuti time yako yakwana. And then my brother, if you're watching the show, Winky D aibvunza vanhu kuti ndo continue here. Vanhu voti my promoters akamira pa side. Saka which means the promoters are wrong. That's what we are saying. That's what we are saying. And I was there. And this school's got second-hand information. I was there. Yeah, Saka promoters, they are very 100% wrong, because why you bring all those artists, if they ever either go to Winky D are the main artists, exactly. That artist. Exactly. Before after vatengesa matickets that guys, you are not supposed to come, this and this, than to bring them there and then they don't use them. Exactly. That was very unfair. Because my promoters are even challenges vamauza kuti kudi va even right ma promoters ndo vaigona kuenda kuti mukuru time yenyu yakwana wotomumisa. Andiona. But havana chavakaita saka still it goes back to my promoters. Kwete kuna Winky D. It goes back to my promoters.
aiwa very true very true. Ini angoda kutaura kuti makadzi munhu ane passion nebasa rake. That's why maybe akanyanya kurwadziwa, because she always want to perform, and kana idaenda pa stage she want to be there really. Anofarira kufadza mafans ake more than kuti mari, because achara kuti even mari ndakapiwa, but I came here to perform fans. Yes. Noti itime yawo yokuti vazvimakete futi kunze. Inenge time yokuti vazvimakete kunze. Yes. Thank you very much. All right, thank you. Ana mainya pana patinongo kubloka titombo kunide kana we don't even need you, go away, go kuma page yenye toxic uko kwa muri pana pa we analyze things for positive criticism kuti mangwana va improve, go away, block. Totopedza niwe so chanotuonera kuvaroi. Hello, positive criticism kuti mangwana. Hello my sister, we are in a phone one. Okay. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? I did it right, Sterek. You know, thank you so much for bringing this up. You know, it was so disorganized. And I want to say, you know, my promoters kutaura chokwadi muno mu UK, the last show yatakaenda kwa yaMakhadzi as well, akawuyana na the same happened. And pakaita chaos, there was so much violence and vakarowa. I remember takaburitswa nekuseri tata tichitiza, you know, I don't know why they give my curtain raisers time yekumbopedza nguva. I remember there was another lady angane chiningiche orange, so I don't know, she sang, she went on and on. Achingo impa, you know, vasingape time cleaning. Saka, to be honest with you, my promoters, they need to be organized. My shows, most of the times they are so disorganized. That's all I wanted to say. Ngavape time, enough time. Yo, isustakato bingo anaja press and yaMakhadzi. To be honest with you, atingo winkiri chiro ani. But we were so disappointed with all the money that we paid. Of course, you know what? That's our Zimbabwean culture. You can never get any cent from them. But to be honest with you, this is so wrong. Every time that's what they do. So they need to review. It's really professional. UK, it's really professional, to be honest with you. Because next time, when they won't attend, tinoona pa Facebook SIS MELLY, tinozozvionera pa Facebook, votoita loss ndio. And thank you so much. Those are nice tauro. Ngavai organize my promoters. Right. Ngavai professional. Right. Yes. Thank you very much, my sister. Thank you. Right. These are the people that are talking about UK match. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Did it right? Ndokumbura kuti muvhare mwefoni. We are in a phone one. Pane mwefoni kudairira masiro. Okay. Ndongotenda kuti maita zveni lakini zve-Y2K izvizvi. I'm so shocked on social media kavanhu vari kukomenta hey Winky akabhaisa, Winky akadaiso, Winky akadaiso. But isusu we drove all the south kuenda to stay kumba kwevamwe vanhu kuti tikwanise kuattenda show iyi kuti tione Winky D. We were there one kupinda kwachona chaiko vaino kupinda vanhu pagate. They took all the time kuti vanhu vapinde. Two vanhu vapinde vese ana Selma akatoperforma, not kuti ndikuti Selma isafana kuperforma, but vakaperforma mascatted all the time. And pavakaplana shoga vakaisa Saint Flow, vakazoziva kuti Saint Flow akaenda kurehab, vakadi Saint Flow ipapo vairidza disc makaona murume uyo aive netracksuit yeWhite kana ndiana ameno. My sister, network yako iri kunetsa iri kuita ichibreaka uri pai? Iri kubreaka. Iri kubreaka, tisiri kumunzwa isu. Chinji fona futi. Hatisi kumunzwa, network yake iri kubreaka. Guys, mahoteli akazara. Mahotels akazara. Pahotel pachanga chisusu vanhu vakato unotobhuka accommodation because kure. Animona, what drive after fuel? Oshika futi wo akuna kuibwa. Hello. Hello, ma. Iri kungobreaka still but aura kutinzwe. Okay.
Yeah. Hello. Hi, SIS MELLY. Yes, kuri say mushe kanjani? SIS MELLY ini handisi right. Ndakachiona musi weYK2. Takanonoka kupinda. Makazviona kuti zvese zvaingononoka. Tapinda mukati kubva takasvika pavenue na1 because taifunga kuti ndepevana. Vakataura kuti it's children's whatever. Tikapinda mukati tichiti vana vanyatsonotamba nditi. Tiri pagedhi kudaro. Takapinda zvakanaka. Vataona hapana chiripo, hapana kana majumping castles kana panhu pekuti vana vatambire. Takanamana nevana. Imagine kuti vanhu vaidhakwa. Vanhu vachimwa vachiita sei, vanhu vakarwa, vamwe varume tu vakarwa pamberi pemwana wangu ane 5 years. Vakasaedzerana vakawira pamusoro pemwana. Ndikatora vana vangu ndikaenda kunozama kutaura navo kugedhi kuti vedu veipewo announcement odai vanhu zvavari kuita mukati. The guy in red mwanga ine zvimarasta zvakakora so akaita rafu yekuti handigoni kusanangura. Ndaichema even makabvunza vanhu vanga vakamira navo pagedhi ndichiti honai vana vari kuchema ini ndiri kuchema. Then one of his staff ndiye akazondiadvisa kufonera mapurisa akati only this guy vanhu vari kungouya vachicomplaina pagedhi. Fonerai mapurisa because if anything happens pamwana uyu makuda kuzomurapisa ndimuchanzi makwadza mwana. Vandafona kupolice. Ndichifona kupolice I was told kuti ndandiri number 15 complain about the same situation. Yevanhu vanga vasiri safe nevana. Iye akandidira rafu SIS MELLY kuna nhasi handizivi ndakavatadzira chii baba ivava. Ukuti anga uri kundisvotesa bandiri kuti angakapfeka text yeredhi angakapfeka text yeredhi yakanzi mwana wevhu. Iyeye munhu yeye ane rafu isingaiti baba vajeniko vane rafu isingaiti vanzi ndo vakanzi vaende nesuko kunotipinza kunikikiri kwesizvo panga pasina varistiband baba ivavo vanototaura toshi ndakati baba avaka ndichanatsovatsvaga kuti ndiani ndivanombotibva live yavo yakanangana navo vane rafu isingaiti baba vaivai vanga vapfeka tichiti yakanzi mwana wevhu. Ndivo vanga vakapfeka zveredhiyo ndakavaona asi uri kuda mari yevanhu ivava sonovanyabvura uri kunyabvura makastoma ari kukupa futi bhizinesi racho. It's not our first time kuatenda mashows aya. Kuzimfest handiti tinobuda patadira tidzoka tibuda. Aiwa kuzimfest takanakigwa, aiwa kuzimfest takanakigwa zvewe. Kuzimfest takanakigwa ende taita madiro zvinoti mabhende edu tikabuda todzoka takafara kuzimfest uko. Aiwa baba vakandichemedza ndakaitwa kamunhu katoka asingazivi apa imari yangu imagine mari dzatakabhadhara. Ndafona kumapurisa ndivhananzi ndifonere bhengi rangu ndichishandisa case number yangu kuti ndipiwe refund yangu because ifraud munhu aungaise advertisement yekuti kune vana vekutambi pevana pechi imi muchiziva kuti hamusi kutomboplana izvozvo. Saka makazofonera makadzi ari right SIS MELLY. Yes ari wrong pakuti akablema WINKY but mukateerera mapoints ake ka anga ari right nekuti vakatinyepera kuti kuri kuya mukanya number 1. Isusu takatenga matiketi tichifunga kuti kukuya mukanya noti makadzi taiti kukuya mukanya tikamhanya kutenga matiketi mukanya wacho akauya vakuisa iye makadzi vaisa makadzi same floor hapo instead yekuti vatitaurire kana kuti vatange kutanga zvinhu zvavo na1 kana kuti kumangwai vari kutanga kuisa maartist kuma5 vangatadze kurwa here maartist acho vanotorwa ndosandati vari kurwisanisa maartist. Aiwa baba vaya kana varivo iye ndiye organizer kana ariye promoter ndatovazivi baba vaya nditovazivi ndangoona chingoti nyabvurawo ndikangoti izvo baba ndangovatasa ndikati zvavari munhu mukuru mujara mukuru akadariko vapindwa nei ndangovatasa ndikavasiya ndikati munhu mukuru akadai asina unhu kana zvakubohwa yendai kuba yezvikazoni but I paid handiti ndakatouya ndakuona WINKY ndichida kuona Japeza Ujapeza wacho hana kuridza futi apa ndiye watandafambira samwe fast tinogara 3 hours away from the venue. Vanhu vakwanda vakatobhuka kamahotera kakazara. Hotels were full. Tindudzai takabhadhara hotel. Tati driver kuenda kunoona iwo mashiripita vakatiitira iwaya. Yes, I was happy to see WINKY but ko mamwe maartist vakadivisa makadzi kuma1 kuti atange kuimba makadzi. Kubva na1 kusvika kuma4 vanoisa zibhendi ravo rekujamaica revanhu risingazive. Murume anenge akatoita 1 hour plus murume uya apa achigowa muri kuona kuti vanhu vari kukomplaina kuti kuchikuda vari kuramba vachimusiya kusvikapedza vakuisa shingi akaimba time yakareba ainakidza here tikada kutaura chokwadi chaicho shingi aibohwa
ane vainakidza ukola usadaro kune vakatomupambirawo. Let's call as paid. Shingi akanakidza only 2 songs. Isusu hatisovarungisa tinojaira music yake. Tinenge tabhadhara mari dzedu kuti tinotamba music dzanajapresa dzekuvhengedzera. Ndozatinenge tichida kana vana naWinky vanoimba zvatinonzi. I'm not saying kuti anga asiri supposed to perform, but vaifanira kuconsiderawo makadzi anga ine mafans ake. Ina ndakagara padhuze neMasouth Africans. Yeah. Saka vakatipepere vakadi kungomubvisa zvavo pavakaona kuti mapfuma haasi kuuya vanyepa. Vakadi kusaisa makadzi wacho kuti vanhu vasarwe kone Winky aida unoperforma kuSouth Africa kune kuine noise anenge achitemwa nemakenu. Unoziva zvavari maSouth African. Right. Thank you very much Kola regatimbonzwawo vamwe. Baba here totiteerera vanga vari rafu isingaiti baba imi kana makatarisa muri munhu mukuru mutinyare munyare vanhu mazvinzwa ndimi munenge mauya kushow muchiti muri kuda kutsvaga mari nevanhu and people are supporting you and rafu yamaiti ini makatondidira rafu nditarisei matondiona munondiziva makatondidira rafu ngakutarisei ndikati baba varida kuti zvidiko nhasi musosho kudai ndikandizvinyararire ndikakunyararirai baba imi nhasi ndonyatso kuchikufambai musadaro muri munhu mukuru wekuziva imi futatikuzivi asi musadaro muri mwema makanyora izvo kuti mwana wevhitosuti yenyu asi hamunzvirevi kuti munofanira kupindura vanhu rafu ndakakuonai makanga muchidesera nechimwe chimusikana muchida kunyenga mumwe mwana musikana akamira pagedhi apa ndakakuonai muchidesera makungopindura vanhu rafu zvakaipa sitereka machozi vanhu ndo varungu venyu pasina vanhu hapana show mofati mungatora maartist emweya mozidza papaya poya vanhu 10 mungaita here show mungaita show nevanhu 10 musadaro batai vanhu zvakanaka musadaro. Hello. Yes, Sister Mary. Yes, what do you say? Yeah. I can't speak Shona, it's fine, but it's fine. I can hear you. Yeah. Remember I even had a photo with you that I'm from Zambia. Yeah. Yes. I'm looking for you, you know. I'm looking for you. I can't find you on WhatsApp. Let me just take your number now. I was looking for you, you know. Right now I'm using my son's phone. Yeah, I will call on that son's phone of yours. Then you will give me your number. I was looking for you. Okay, no problem. Because the number that you gave me, I can't find you. I can't seem to find it on WhatsApp. Okay, no problem. You can call back on this number. You've got something for my people now. You've got something for my diaries. Is it? Yes, remember we spoke. You've got something for my diaries. Yeah, okay, we'll talk. Okay. You know, I'm calling because honestly, I was so disappointed as well. Because we drove for hours to just come there, and what was so disappointing. Hope these promoters, they know what they're doing next time, because that was a fuck up. It wasn't good. Where exactly would you say here you were not happy? No, it wasn't good, because I came with kids who were looking forward to that music, you know. Then they let some girl spend most of the time singing there. That was time wasting. Why were they not putting the proper artists to do it? And like those girls who wasted nearly an hour. So please let them just do the proper thing. Let them just arrange, not to be fighting that someone has taken someone's time, that was not necessary. It wasn't nothing like that, because they had time. Yeah. So that's what I can only say, that the promoters need to arrange their things next time when they are preparing this, because we were ready for that. Right. Thank you very much, People my sister. just came up disappointing. Yeah, thank you. Thank you for your response, your points. I'll get in touch with you in the back. Okay, no problem. Bye-bye. Sharp. Hello. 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 Yes, my sister. Hello. Yes, did you say? Auntie, right. SIS MELLY might bring this up. So not to promote ulka anenge anoda kutombodzidziswa ethics chaidzo dzekuplana event. Kupinda kwakatora a very long time tiri pagate paya tichida kupinda. Tapinda tiri mukati makaona zvakaita kuwawa. There were two separate tents. Ini ndakatozombomwa doro. Ndakazoti ndizvimwira hangu madrinks nokuti ndanongonotora madrinks panotengeswa chikafu apa nechimwa kudoro kwakusingapindiki.
waibuda tsapu uri mudoro waiti waimira 50 minutes isusu takamira about 30 minutes ka tichida kutenga matoken ndopatakazonzonzi unotenga token mutent munomu wobuda wozoenda kune rimwe tent and tatiri 4 inine 3 masiblings angu so we divided ourselves tikati vamwe 2 chitengai matoken vamwe 2 takunobata line rekuwawa tasvika kuwawa kuya kuya manti munoziva maside 4 yatinotenga. Hold on my sister, hold on. Rekatipindira anonzi tine paida na titana mai whatever tizivi. I don't know your role with Y2K kuti you are one of the girlfriends uri mukadzi or uichi. Hatina kuti Y2K seta music, right? Get that into your thick head. Hatina kuti ngaisa music tati they must improve. Hence we are bringing in this concerns, right? Because we want them to improve themselves. We want them to be in business, right? But ingava ite zvinofadza ma customers because ukauya uchitongori kutsvinyira vanhu vanokupai mari pano, then you're not doing them any justice. And it deonga uri mwe munhu chora chi tikutora ma notes. Next year you try and improve. Usawe pana pachora chi tinenge tipo kuti unge uri kuda kusvotesa vanhu vari pano because vanhu imari dzavo sha. Imari dzevanhu. Iwe kana uine business unoita ne boys dzikuserika. It's your own business. Ikoko. Pana apa we bring in positive feedbacks so that vagadzirise. Isusu tinotowana futi ma feedbacks akadaro. Tinotomboita times tinoita ma flop. These same people vangu vauya pana pavatanga kuti neni take handika but ndinototora zvandiri kuona zvakanaka ipapo nditozvigadzirisawo kuti tiye zvatiri izvi tagadziswa nevanhu. Zvino mukada kuti sekuti imimi show yenyu muchange muchingoti ameno you cannot bring my artists mozvimbira muri 2 kana timozvimbira muri mega. Anditika iwe mainingikira ameno sera kuri comment section hauzviimbiri uri wega unenge uchiimbira vanhu. Saka dzidzai kutora zvinhu zvinovaka mugadzirise isho yekuti muzvigadzirise. Anditi kwete uta kutongoruda kuva kunza kusapotana kuti tikuda kuti mugadzirise because vanhu vane ma concerns tine zvichemo period and ramberi kola. Okay, tamira paningi tamira padoro paita zopuwa doro and makaona murume uya anga ari an MC aive ne text with white aive pa stage vairidza disco the whole time pakapedza mambo duterere pakaridzwa disco pakwazoya this other lady uya akaperforma before Winky D akatotora time yakareba udarika Winky D mukadzi but hapana kana kumbotaurwa nezvazvo. Winky D pa stage inena remember toti kune sister yangu ona dza 8 Winky asati auya Winky D na makadzi na Japreza vaida kuti vabalance same time Yes. after 8 Yes. because they are all giants and isusu had someone akabva kuAustralia angauya ipapo afambira Winky D. Imagine. Also imbirwa less than an hour na Winky D. It's not fair. It was not fair. It is stressful. It was not fair. And hazvitombonidhe munhu kuti anzi unofanira kuenda kumashows eY2K eka2 kana ka3 kana kuti ka4 kuti uone ma mistakes. One time iyoyoka inini ndiri voice revanhu. One time unotoona especially when senge iyi ndakatengesa ma tickets and the people came back to me kuti damari yacho kwandiri inini because vakatenga through inini. That was not fair. I have to do the review. Whether ndakauya ka 1 kana ndakauya half a day kana 2 amen whatever. The thing is ndakanga ndiri pashow and I saw it with my own 2 eyes. Yes. Yes, isusu taitovapo havakatadza vanhu veY2K kubvira even kuchikafu chacho things were overpriced. Doro racho ranga ri overpriced. Dai rave overpriced riri easily accessible better. Vanhu taifara. Waitozoshaya kana shumbe kumahwawa takazotobuda isu tikazoenda uko kwainiwa doroko zvanga zvisina kana kuorganizika. Ndoba ndi kufight papa kuti ngava organize. Munofanirwa kuti muchinyora panze. Unyora panze muchidini. Anditika muchinyora panze muchidini. Muchinyora pasi kuti at next time muimprove. Iwe zvako wetine woga uri kuchizvo kuti ndibvunzira zvakakanganika. One was enough for me to see the problems. Once was enough. And the people are saying all the years. Read the comments. Kana uri bofu. Verenga ma comments. Then amudi kukura. Utori muroi. Iwe maitanya because uri muroi. Iwewe. Tine tana mai amen whatever. Because haude kuti vamwe vakure. Hamude kuti muite zvine mazvo. Hamude kuti muite nemazvo. Mude kuti pete disinyongoro kuti moza muchikuti kwa ma reviews. Chete mchingodai so. You be destroying your business. Handi. Ma promoters tino futuna na SA. Handika. Tinocho taitombo promoter wa futi. Handitika, that's not what we are talking about the stage management yakugwiza sama artist E1 2 my bands emaoko inini andinakuwa na band inini I struggle to kupinda VIP because quite my bands apera and saka don't come here and say nonsense or else I'll just block you and we won't even know you and miss you because we don't know you period. Petsa kona tisewa yeah
Ndopwa maita basa SIS MELLY rambai makatodzvanya ipapo. Because munomuteti nestage rotofarira kumashure ikoko. Maita basa. Thank you very much, my sister. Thank you. Kuri vungoti vanenge vachita basa rokuti ngavavhunduka just because munenge muchita tuma part and parcel moda ku you won't silence us. Hamuti silence ina mufuma kan silence inini ndibvunza. You will never silence me. Ndinototaura kusvikira mati baba. Ndikada kuya every day chita live yo ndogona kuya every day chikunda wai live yo Y2K yo every day ungandidi hapana. Hapana zvawungandi every day ndogona toya chingotaura live yo every day. Ungandidi hapana. Hi dear. Moro SIS MELLY, first of all, makachena. Thank you, Anjadzi. Thank you. All right, then when it comes to gig redu ratakaina repa last time, zvinhu zvakasina kurongeka kubva pakutanga pakupinda pagate. Senyaya yemabhenzi, haupindi mukonzert usina bhendi ka. Tapinda kudai hatina bhendi, hatina chatakapfeka, hatina chi. Kuda kubuda hauchabvumidzwi kubuda, hanzi haukabuda wabudira totobhadhara zve kutsoka. Ini tapinda moya tikati regai tiende kutoilet. Kusvika kutoilet so hakuna matishu, hakuna mvura, hakuna chi. Then takudai so takuda kutarisa kuti regai tiende unodya sadza chaicho panhu pacho pekupinda so at least vanhu vesadza vanga vari nani but doro sure ranga risingatengeki. Waingosvika kudai so These are the people talking. Munenge tara experience yake. Yeah. Tasvika takati regai timbonzwe maartist ka panyaya especially panyaya yaWinky naMakhadzi. Kuimba makaona kuti ane pakatwa zvakanzi vanhu dzokerai kumashure kudai so. Ameno vanhu vasingadi kuti tisvike ka. Vaise mabhariya kuti vanhu musese musasvike pastage. Winky apedza kuperform. Makhadzi kuti auye ana Makhadzi pakaita 30 minutes vanhu crowd ichida kumanejwa zvese. So pakabva paita bosi Makhadzi atadza kuya. Makhadzi wacho anenge anga asiri informed well kuti chichi kumboitika panze. Saka anenge akacalculate nguva dzekunetsana nekugadzirisa kuti vanhu veri pastage. naWinky dzacho dzakaimba akafunga kuti Winky aimba nguva refu stereke but chazotsingadunye berina. Winky ane masong akawanda asina kutombotimba takatotsamwa nazvo isu. Japreza akamboimba kuti I think Y2K chakufanira kuita vakuda kurohwa ndochekutanga kumborohwa chacho neshamhu magaro nokuti and last but not least SIS MELLY tapedza zvese takabva tawirirana neshamwari yangu kuti alright regai tichiende kuafter party kwacho alright pamwe tinosvika tichizoonana gafa kuafter party tatora taenda kuafter party tasvika panhu pepe vanhu vaya paafter party bhawa racho richidaidzira kuti hakuna munhu maorganizers acho hapana. Tikatoona kuti rega tiende kumba takatozofoswa kuda kutodhiraivha kuma2 pasina kana chinhu chino chiri kumboitika. Hai vanhu Y2K mama kuda ku after party yanga iri kupi? Yanga iri kupi after party? Handizivi kuti bhawa racho rinonzani. Takangotora postcode iyoyo tikangonanga tikangosvika tikaona vamwe vedu vari ipapo. Mukanzi hazvipindiki. Zvikanzi hakuna chiriko. Isi takasvika zvikanzi no pane rege mahara itai mupinde zvenyu kana muchida zverege. Ini ndatoona kuti ratova drama kai. Unosekerera napo zvodze rugare but anyway makazvionera remember mota dzedu anofanira kuita class mazimbo tinozvinyadzisa titega haisi ega concert vanhu
yakuita unge Y2K cheteka chero magospel concert yakaitwa nezimpraise manje iyoyo zvimwe chete izvozvo zvezvine kakiyakiya vajaira kumashows edu ekuzimba kuti tinoextenda time tokona kurova kusvika kuma3 kunoku kana madzina 10 vari kurevesa ndo pane mistake ipapo but ivo vagari vemuno vanozviziva because takutotarisa mashows ekuafrica toona kuti saka kuafrica vari kugona ka because tinosvika tinobuda mona futi tichitira zvakana kufamba tichibudamo musho waona wikidiri anzani japres arova usiku hwose tayatsogwa kuti hatamuguta South Africa uku totatoziva isu kuno kwachenda netime ngavamanage time yavo iyoyo ngavamanage time yeah they really need to learn. Handizi kuti Y2K ndakambotarisa page ravo kumboda kutarisa zvimwe zvavakaitawo zvakawanda vachiri vatsva vachangotangawo saka vachiri kuvhundukira tumari havasi vatsva vakutonzi vakaita mashows kubva kuna 2018 clearly havasi vanyuwani. Y2K has always been there. I don't know kuti ndepapi chepe pari kuvarasisa but they've always been there. I think masaladi anga chimwe isusu vanhu vakaenekeya kunoku ndo zvanachida kutaura kuti vazhinji vakapinda nemakosi ende makosi nawo vanotarisa standard yavaona kuafrica iyoyoka kuno kune vatarisa kuti ona zvinhu zviri pamusoro zvokudaro handiona voona dhololo wesi aiwa ende kuvp maona vp kwakusina kana toilet aizvi kutoshamisiwa saka toilet toenda ikoko kukovhu kwacho saka vp 120 pound yacho iri kubva papi. I don't know my brother, I don't know. Aiwa SIS MELLY regai ndikati ini ndiri pabasa ndakatopfeka uniform. Alright my brother. Makosi dai pazeri angakazara ndo angakatozara makosi zvokutozara zvezvokuinda zviya vanga vakazara. Sorry instead of ningekiri ndakudecline of accepting. SIS MELLY. Yes, kuri sei? Muri sei my diaries. Musha ndiweka one of anofamba nemapromoters. Yeah, ndo zvakapindira izvozvo. Ndinoda kupindura uya uyaitaura zvaanoda uya achiita sekuti kusapota zvinoitwa nemapromoters zvakashata. Chakashata chaitwa nemapromoters zvinofana kutaurwa. Ini ndofamba nawo but ndovaudza even maartists. Chaitwa chakashata. I remember the other live yamakamboita SIS MELLY kuno South Africa muchinyatsa kutaura pakaresha mapromoters because you are one of the promoters as well kuno South Africa. Yes. Ndaitomboya kumashows you know muri kutaura zvinhu from your own experience. Yes. Kana pari wrong SIS MELLY. Munozviziva kuti maartists mazhinji ari kuruza mafans nekuti mamwe mafans haana platform rakafanana nevenyu rekuti pane munhu akafanana nemi anouya achitsanangurira vanhu kuti fault yabva kuna promoter. Mamwe maartists they are not vocal, vanonyarara kuti vanenge vasapotirwa napromoter. Mapromoter mazhinji show inenge ichipera na 2 am oti hanzi artist ngapinde pastage vanhu vakutanga kutema artist nemabhodhoro kuti artist uri kuzviitirei mitongo wakarara kuhotel tabhadhara mari yedu tikuda mari yedu kuna artist. Vari kukangana kuti vanhu vari kukanya zvinhu zvakawanda pana industry yemusic. Mapromoters. I'm here for the promoters. Mapromoters. Yes, the recent show. Pane recent show andikuudze kutaura kuti yani. The recent show yatakabva kuita muJoburg kuFerenhaken. Tanga takagara nemaartists. Ndichihosta maartists. Maartists achiti chihandei kunengi kuvenue naiwe musikana. Chihandei kuma12 because bawari ovharwa na2. Ndiri kufonera promoter kuti ndakuya nevakomana promoter kutanza zviti mirai vanhu vambopinda. Ndiri kuti iwe maartist ari kuda kuuya even akachila muvip vanhu vanofonerana kuti mapromoters maartist avamo agara tinawo kuvip aya vachivaratidza mapictures tikanza zviti mirai vanhu vambotanga vazara. Takasvikapo na1:30 vava vachivharwa na2 am. Vanhu vakapenga takabuda chimanya imomo. Munomanya South Africa munomanya South Africa munomanya kwete zvokutamba. Takabva tichimanya SIS MELLY takaita sekuti tiri masoja ari kutiza chikopokopo chiri mudenga chechimurenga. Takavhara kumeso tichimhanya tichipinda mudzimota mota dzichitemwa nemabhodhoro. It happened 2 weeks ago. Vari kupisa vatatinavo shonawo kuFerenhaken. The show was full, was packed. But vakaperforma kwa about 20 minutes.
20 minutes chete. Asi Melly zvamutaura zviri right ende magona zvamuri kuita izvi muri kuita kuti mamwe mapromoters adzidze ende muri kudefenda maartists. Yes, I'm defending the artists because my artist said, inini I'm a promoter. I'm a promoter kwese unozviziva. Ndiunza vaartist angu ndakazvimirira antika titoziva tinenge tiri wrong apa. Artist ukatomudza kuti pastage pinda pastage na 11 o'clock anoenda pastage hana problem, but sisi tinovabisa kuti mira upinde pastage late uchida mboti vanhu vapinde in the process manje vanhu vasvika pastage vakutanga kuti auya late akutemwa asina mhosva yaita idhiri rangu inini naartist randaita. Very true. And then akakwata kwa social media achiluza credibility yake nekuda kwangu inini promoter. Nekuda kwenyu inini promoter SIS MELLY, because you know you are one of the promoter, but you always stand for the promoter sometimes, but mostly you stand for the artists. Yes. Promoter panenge ari right, iwe unoziva kuti panenge ari right ndomira nechokwadi. Promoter panenge ari right ndotomirawo naye, but panenge ari wrong titongotaurawo. Munhu ari wrong. Izvi zvedu sara mahura anofamba nemaartists musasiteerera vanongonyora zvavasingazive and they don't stand for the truth. Vasiyana nesu tinofamba nawo but tichitaura chokwadi kuti apa shamwari wakanya apa shamwari wakanya. Ava vanongokomenda vachingotuka mucomment section achitaura zvaanoda hanzi hani here musikana yanga ndiani kwidza DP for gonyai kana achivada. If you like somebody uchifarira promoter wako kana artist wako kana uri close nemaartist unovaudza chokwadi kana promoter. Munhu anokuudza chokwadi ndiye munhu anokufarira kuti ucorrect mistake yako sezvamuri kuita. It means you care about these people. That's why you're addressing these problems. Kuti vafixe. Thank you, Simel. Thank you very much, sister. Hands and Sunshine, you should have waited. We don't wait for anybody. I send the message the very day. Ndakamisira message the very day. Rapera show siku. Tine 2 days. Tine 36 hours in between. Hana ku responda. Saka should I wait for muno? Kuti asinga respond. I'm not crazy ka. Andipenge. Ndakamisira message the very day after the show. Kuti my brother, he never, if he wanted, he could have. If people pretend, so takatotaura kusema takatopeza now to write, you just say something to the people. The fact that even anoto ignore. Unongalize ndidaira phone yangu inini yakangatoza kudaira uchandipe matickets akandishandisira. Akandishandisa utengisa matickets ake akazandipa matickets angu ekupinda. Ozondidezera ndimuze iwe. Ishandisa brain iwe. Kwana. Hi dear. Hi dear. Hello, SIS MELLY. Yes, could you say? Ndiripo inini ndiri mumwe wevanhu vakatenda show musi yanga iri Saturday zviya. Show sezvachitaurwa nevamwe vanhu yakanonoka kutanga vayazo, and I think muimbi wokutanga vanga vari vaive vekujamaica vakatanga kuma 5 just after 5 vakaimba vanhu vachitotanga kupopota kuti ngavabve, but handizoti chichaitika kubackstage. Ndofunga vaitoudzwa kudzira mbai muchimba kuti time ifambe here ameno. Vanhu vaitopopota vachitotuka kuti vabve, but vakaramba vachiimba. And then musikana uyo anonzi Shingi Sayo Shingi bauya still vanhu vaipopota because inini handitori kumberi, handisiri paVIP but just panotangira Mbombera. Vanhu vachitopopota futi kuti ibva vanga kutopopota, but akaramba chiimba. So inini handizivi kuti chichaitika kuti ndiyo here Y2K yaiudza ava kuti varamba vachiimba kuti time ifambe here ameno. Then toda kukorekta I think yaMakhadzi zvamataura anga ine point ake yekuti mapromota akazotaura kuti vakakanganisha, but Winky D haana kuimba for 1 hour 20 minutes akataura zvokunyepa. Winky D akatanga kuimba kuma 8:10 then na 9 o'clock ndopa akapedza. So akaimba zvekuti kuma 50 minutes. So I think kuda kuitwa panapa ndechekuti kana Y2K iri serious, because inini ndiri munhu akabva kure ndakatobhadharawo hotel ndakarwadziwa kuti munhu unoudzwa iwewe kuti show iri kutanga na 12 asi yotanga kuma 5 havana kumboapologize even up to now. Saka kana vari vanhu vaneke nokuti unobhuka hotel panotoiswa mari yakawanda mukati SIS MELLY, haisi nyaya yekungobhadhara 60 something plus yevana, no, yanga iri 25 pounds pandakabhadhara and then woinvesta kufamba chichi. Saka kana vari vanhu vaneke nevanhu vanofanira kuuya votaura vokumbira regero. In any case pamwe vanofanira kutoitawo show, because ina hangu I feel cheated pakuti hazvisizvo zvakaitika. And then kwangu chinayawo after, saka ana Japreza even Makadzi wacho
haana kuzoperforma. I think zvaaita hanzi 10 minutes haana kuperforma. Akaimba for less than 10 minutes. I think about Makadzi anamboimba akatora haana. Paakauya pai ndakashama kuti she was claiming kuti akaimba for no haana kuimba akatora akati hanzi stage haina kugadzirwa and time yachona whatever I don't know and pane musoro bhangu runonzi Libert Mamba vari mucomment section ukuthi hanzi they don't owe you nothing. They do owe me sha because one pandakambotengesa matickets avo you were not there iwo Libert hauna. Two vanhu vakatenga matickets through inini right vatenga matickets through inini vari kudzoka back kwandida ndakushowa ima message panapa kuti tipe mari back ini mari haina kuya kwandiri yakaenda mu account ish undudzoti tell me kuti this account ndeyani bata wakadaro tell me kuti this account ndeyani who is the owner of this account ndakapiwa kunzi ngaise mu account iyi vanhu vaisa mari mu account iyoyo then they come back to simeli mimi ndimakanga that was between me and I did not know kuti ndizvo zvaizobuda pamberi had I known kuti ndiwo mashandiro anga ndisina kubvira ndakazvibvuma from the word go andwana my tickets aya stand achinda kune anonzi imarapara ndiani imarapara ushu ndiani ishi imarapara yakanzi www.y2kpromotion.organization saka email ndozviwanepi information ndoiwanepi they all don't say they don't owe me anything. Yes, they might not have given me the tickets, but now if people are coming to me and say toda mari kwauri ndina show ndakaita inina ibasa rangu rekuadvertise. It's my part of my job to advertise. I advertise for people. Pedza inyu kwa naWinky ndiye akandigonera but time yakatoita shoma ndiye wandandanyanyisa kufambira and ndakarwadziwa moyo pakuti ndaitoda kuti akontinye but haisi mhosva yake. Saka I think makadzi munhu anodiwa chero nemaZimbabwe tinomuda but zvaakabuda achituka Winky D chichameno it's not fair. Angadai akangoadresa nyaya yake kune mapromota and then finally mapromota kana muri vanhu munoshanda nevanhu mari inobva kuvanhu saka ashanda moyo exactly kukanganisa chaiko muri kuri muvanhu but mukaramba makanyarara hatichanzwisisi nokuti inini ndichatokonta bank rangu ndonoti ndowana mari yangu back here at least ukamuka apologize kuti pane zvakaitika vanhu vanganzwisisa exactly kuti no we ran out of ma wristbands ekuti vanhu vapinde we are you know and voya votaurawo even page kwavo kuti no tichazama kugadzisa sure not kuti munhu you come and attack people ivo vanacho vari vamuri kuita masho muchida mari dzevanhu ivavo kwandira zvimake sense musi doesn't make sense. Thank you, my sister. Thank you very much. As you make sense. Tinoita maflop tese, guys. We make maflop tese trivanhu nyama taita maflop. And pakaneta maflop handiuyenchi zokushotesa ika. Handiuyenchi zokushotesa. Awite show pasina vanhu, guys. There is no diaries without you people, without people. And we should know that. Pani papo kuti unotorwadza unozi hidha uyo munhu wangu zvotoda jina but nasa kunituka zviro kuti ndaita flop zveshua. Munhu yanosimira neni but apakapa. Ukonaza iflopi because vanenge vachikuda. We want room for improvement. We are creating a room for improvement to them. And for them, actually. Zvinomovha maya mota kunge muri 4 5 the whole people vese vanovenga here Y2K ya. Vese vakufona muri ngoni 3 4 vari ngoti ye tiri kuzogona ta. Ko vanhu vese ko kutora zvichemo zvevanhu. Mumbodzotwa nanti kudi. Hello dear. Hello. Hello SIS MELLY. Yes, ndombura mudzime the other phone iri kusuro. All right. Ndadzima. Chitaurai. Yeah, SIS MELLY inini zvakaitwa naMakhadzi zvakandibowa. Muri kundinzwa? Yes. Yeah. It seems as if pane munhu akamutuma kuti attack Winky D. The way she expressed herself in her live video, even if you can see the facial expression, when she was asking people, what's the name of that guy? Wangada. And then akaratidza kuti face yake yakaratidza kuboikana. She was not supposed to do that kuna Winky. If she had any problem, nezvakaitika, she was supposed to attack promoters or to confront promoters and the management. What she did to us Zimbabweans for Winky D, akatirwadzisa, takabaiwa pamoyo, takadzimbiwa panodzimba moyo.
Zvakaoma. Ndabva ndafunga mumwe munhu ari kutakarohwa kwandiki chiriko kushow ikoko kutaurako. Winky is our national treasure, Aditi. She was supposed to. She mentioned again in her on her statement, Muma comments, I can pack out Zim promoters, you are not fair. Janzi, it's not my fault that Zimbabwean people love me more than their own. She got that thing wrong. That lady should be addressed. I see Mosha Kutitakamu welcome in our home, and we said she's a queen. Then she's taking that into her head. Kuti will love her more than our own. SIS MELLY, you are our blood. We will always choose you over anyone else because Murimun will. Of course. Just because we welcome her into our home, she thinks she can badmouth our Winky D, our treasure. Akaresha, that lady should be spoken to. Anofana to address her again as to offer an apology. Because what she did, she was the one who was at fault. Akanonoka kushika percent because she was drunk. Akuya akutuka Winky D. Promoters needs to talk to Makadzi. Promoters needs to talk to Makadzi and they must talk to the management. I mean, no management must talk to Makadzi or promoters must talk to Makadzi. She owes the rest of Winky D's fans an apology because she will artisticals or pay Zanai until I apologize. Right. Thank you very much, Kola. Thank you, SIS MELLY. Thank you. All right. Right. But anyway, room for improvement. Room for improvement is there. Y2K, you are the promoters, one of the biggest promoters in UK, but people are complaining. Please improve. Hi. Yes. Ndafuna kuti timbokurukura nyaya Y2K. First of all, zvechokwadi basa rakakanyika atidi kunyepa, and I would like to apologize for not for Y2K but kungo apologize about Zimbabweans akauya kuti tifare and tikatadza kuti tifare. Tese we are so annoyed because one, what we were promised, takanzi magetsi anovhurwa na 12 o'clock. Yes, magetsi anga avhurwa, but magetsi avhurwa na 12. Zvinhu zvese was in shambles. 1, 2, kupinda pa entry point papasina order. 3, kubawa kwacho kwanga kusina order. Kufood kwachona futi kwanga kusina order. Ndingati most of the things azvina kuworka on how it was supposed to be. Ndisingazivi kuti vanhu vaitya mvura here, vaitya kuwandirwa, because this was the first show here Y2K. Inini I've been going kuma shows Y2K ever since 2014. And pane zvimwe zvinomboitika kuti maspika anomboputika zvondizozogadziriswa the following year. Every year there is something to talk about. Todzokera toenda ku ndine mubvunzo wandoda kubvunza SIS MELLY kuti ndikwanise kuargue on this one. Pamaka advertiser ma tickets imimi. Mukatengesa ma tickets. How were people paying? In my like what he told me, akandipa account number. Akati vananesa mari account momo, but anenga abhadhara pa okupa email address yake. Then moisenda kwandiri. Iya izotumira ma tickets ku email address ikoko. Kwe munatenga ma tickets. Because why I asked this question, because there was an app which was supposed to be used by everyone. I tenga my tickets. In the Katenga my tickets and way before this show was advertised. There was an app which people were supposed to use. And app hiyo waingo include zvako zvese ne email yako ipapo, ne phone number ne star rako. Zobva zvauya pa email pako uchingopedza kubhadhara email ye ticket rako to be supplied. Then secondly, toenda kunyaya yema artist. Makadzi, yes, she had the point, but akazorebeso umkana.
kutukawo Winky D nekuda kuzopesanisa maartist pachezvaada kucompare kuti this one is good, this one is wrong. That was wrong of her saying such things because in pakucompare ma-artists, the biggest two artists dzatinadzo muZimbabwe, that was so wrong. Then pane munhu ambouya achitaura kuti nyaya mapfumo, it was advertised way before pakanzi mapfumo ari kuuya. Yes, he was supposed to come, but pakazoadvertiswa. If people were following my notices, pakaadvertiswa kunzi mapfumo achauya because of juice circumstances, because this paitwa futi show paitwa memorial the previous week here wakaitwa memorial ya mapfumo, saka he couldn't attend this show, saka mapfumo was out, ndo pakaziswa makhadzi anditi. Then todzoka futi kuwhite problem ye-Y2K yekuti ivo vatiti tiri kutsvangana 12 vakaisa macurtain razors, vamwe vachitaurwa vaemajama yai akaiswa macurtain razors. Macurtain razors aridza vakavaridzisa kusvika na5 o'clock pakazoya Selma akaridza nguva yake yaifanira kuridza 45 minutes and we were happy. Selma pakamba pauya baba Duterere vakaridza. Baba Duterere vakatobirwa futi time yavo because havana kuridza the 45 minutes dzavaifanira kuridza, vakangoridza only about 30 minutes nobva vastopwa. Kwakauya Shingi, before Shingi, kwakauya Gafa, then akauya kwakauya Gafa, kwakauya Shingi, kwakauya Shingi. Why was she given 1 hour? Yekuti aimbe. We did not even click. Inini personally, I never clicked with that girl kuti ndidzwisoti aimba achiti kudi zvichenda nekupi. It was ne crowd yanga iripo nezvaaimba zvanga zvisingatomiti, hazvina kutombomita zvamuchose. Saka she was out because this was not her show. Kuti anga achipiwa that platform yekuti anoimba 1 hour. Dai vakatopa 1 hour yoyo kuna Selma, it was going to be much better. Kana kuti kuna baba Duterere, it was going to be much better. Kana kuti dai Shinga akaimba na 4 o'clock before vanhu vakutomboimba zvanga zvitombori nani. Then Shinga achipedza nobva pauya anonzani Gafa. Pauya Gafa, vanhu vari kukangana kuti vanhu vakatanga kuenda backstage. Ndo zvakambomisa. Gafa akaridza 25 minutes nomva amiswa, pakaspendwa 15 minutes dzekuti vanhu vabve backstage vakuungana backstage kuya vachipusha stage. Muchiri kuyoka that event. I know. Pakamirwa 15 minutes, saka takuti 25 minutes plus 25 plus 15 minutes dzekuti vanhu vasaende backstage. Bapaita futi dzimwe 5 minutes dzemunhu akanga auya nedrum, akanga achitora drum. Pakanzi beside drone renyiro. Beside drum renyiro. Who's got that drum? Dadzikise drum rake. Saka mamwe maminutes akatorwa pamaminutes ani Agafa. Saka tatone 20 minutes kudhara disturbance yeshow yani performance ya Gafa. Then papera ipapo zveshuwa 8 o'clock Gafa akabva astopa. Pachizouya Makhadzi dai at least inini hangu personally, that's what akauya akangotanga kupopota dai at least pa 10 minutes dzakapopota dziya akaimboka na 2 songs dzake dzochinja magiya vanhu vaitombofara. Aiwa akabva aiwa Makhadzi akauya akamisa vasikana vake, akamisa vasikana vake akaenda kumberi, pakauya murungu yauya akamubvisa pamberi. Andika ndonga achitanzi stage haina kugadzirwa zvakasimba zvokuti vangaita zvokujamba, ngavambodzokera kumashure. Ndio pakazopopota kuti vangu vachiziva kuti ini ndoda stage yakasimba, vakundimisa iko zvino kuti vatore time yangu. Akatomira achida kutoimba. Okay, nobva azobva zvake achibva Japreza nomvaimba, and I could see on Japreza's face kuti he was so annoyed. He wasn't happy with that nezvakaitika because akanga asisina time. But chinonetsa pama promoters, now I'm saying back in kunema promoters, I've been going to my shows almost every show inoitika munomu. I'm one of them people vanoti vahelpa kuvatengesera matickets, ndinovahelpa
kuva advertise ropa ndinokwanisa. Saka I'm talking from experience. Handisi kungotaura semunhu. Ndiri kutaura semunhu anoshanda navo. Y2K, I've worked with them several times. And these are the complaints that we always come back. Tichitaura kuti apa gadzirisai pakati, apa gadzirisai pakati. And for sure there was a big error. It was their first experience, which I can put to one mark. It was their first experience with an outdoor event. But even Yangairi first experience with an outdoor event, at least next time, next time, I could choose a stage. Never choose a stage in a little bit higher so that everyone can see the stage. Even Wakasaona Zao, very kure, so Papa ma screen, my big screen, but still Takatine my big screen. They never saw what was going on per stages much because our stage was a little bit lower. And then when I quit up my tables, and Mazimbo of Titofana could see that one. Take quit up my tables, aye. Then Vamushure Kwakwe walk up a table, not our no say. People were not considerate as well. Van Maxamakutimana. Vanhu vaitemana kumashure kuya nemabhodhoro nenyama maana makeni nenyama. Honestly, ukona nyama yekutema umwe munhu kuZimbabwe uko vanhu vanezara akona VIP waingononga madrinks akazara pasongovhura ungomwawo ona ingongovhura kakuzara pasi. I think that utangati bo ku VIP kungakuri bo for kana problem but zvaitika inini ndikutaura general because inini handimire zvezvo of course nenda bhadhara mu VIP yangu but inini ndichida kuona zviri kuitika mucrowd kazhinji kacho saka ndichifamba kuita kuti kana wakuzotaura uchizotaura zvakaona tinotaura zvatakaona noti zvekufungidzira kana zvekunzwa vanhu vaitemwa nenyama Aditi, nema kena ya ebia, nema tabula vaipiwa kubau. Tuenda kuba ikoko kuba. Honestly, why did they have to do 110-year bar on a crowd ya varku expect more than 10,000 people? Why did they have one bar? Vakadikuita two masides aya akanga akawanda. Tatina about 3 sides zekuti mabai gona kuiswa 1, 2, 3. And the more the bar was, I know kuti vanogona kuti finance because it's obvious buy yanga iri under Y2K. And it. But at the end of the day, bar vanhu my drinks apana madam vambotaura kuti hanzi madrinks aidhura. I think this time the drinks were even cheaper than before, to be honest. Madrinks akanga akatochipa plus zvemadrinks handifunga kuti ndivo vanenge vachimaneja zvekumadrinks nekumastoro. I think ndezvevanhu vanenge vatenga mastores vai isusu chavo aiwa kazhinji kachona ivo kuti vazowanawo mari vanogona saka ndati maybe store yanga ichidhura exactly yanga isingadhure to be honest. SIS MELLY pane kwatinoenda inini ndiri kutaura from experience that bar wasn't expensive because if madrinks ave esangari ma5 pounds anditi madoro angari ma5 pounds, it wasn't expensive. Saka kuti munhu achanzi madoro ravo raidhura ipapo ndinoti no ndinovarambirawo ndinovachenesawo because pane kwatinotomboenda kuti rinenge rakatopfuura ipapo. Saka that bar was ranga risina order chete kuti tanga tine 2 stations dzekuti tombobhadhara macoupons aya tozobva nemacoupons edu tozoenda kupi kunotora doro racho. But munhu wakangwara unoziva kuti iwe unofarira mabhi ako kana kuti 20 waingotenga makuponi ako emadhiringi ako 20 womva wagara nemakuponi mumwe. The next time paunenge wakuda drink waingoenda unoita se wongonotora madrinks chete hauchamira futi kuqueue kunobhadhara uko. Ndo zvaitoo vakangwara. Kuti itipi yandoda kukudzai for next time tukaenda kushow uchiziva kuti uda kunomwa doro re50 pounds tenga doro rako re50 pounds wopuwa makuponzi ako e50 pounds woputa uchingoenda kungonotora chete ipapo unozvisevhera nguva yakanaka. Anditi right. Then the other thing my toilets they were much better. Ainango handira kuzoenda ndakaenda ndichingono investigate saka mainvestigators akakawanda
aiwa inini handireka basa kangu inini ndinoenda kana ndiri pama-events apa handidi kuti I don't want to say a lot but ndiri pabasa rangu ndakaenda ndichinoinvestigata because matoilets nekwandinenge ndichizotarisa it has to link pandakaenda kunotarisa matoilets they were still clean especially vakadzi last time ndakanzwa kuti kunonzi kuzimfest matoilets iko kwanga asingaite chiche saka I went kunoinvestigata matoilets and pandakaenda kunoinvestigata matoilets they were clean handidi kunyepa kwanga kusina mvura handizoziva hangu later on but panguva yandakanotarisa things were still okay. Maybe that was around 8:30. Things were okay at that time. I don't know kuti pakazita mesi nguva iyi. Pamwe munhu paakaendowo kwakanganisika. Aiwa kuri kunzi mamwe matoilet azona comment section muri kuti kwanzi kuside kumwe kwanga kuine mvura kumwe kwakusina. That means sitakaenda kusina mvura ndo zvavari kutaura. Meaning kuti sitakapinda kuma because matoilets zvawo anga kawanda. Moteti kwamba kusina mvura. That means mai anesiwana takaenda kusina mvura. Kuri kunzi kumwe kwaive nezvitepu. Hamene kuti papi but sikwa takaenda that means kwakusina mvura. Okay. Then pane vanhu vanoita mastore. This now ndakudzokera nditi kune vanhu vanoita mastore. Please kana watora business uchitoda kuita business watora iwewe business you need to cover zvinhu zvako in a way yekuti health and safety standards haikusungi. This time I've got to ona mundaida kufara saka handina kuda hangu kusunga vanhu vakati wandi. Kana uri kutengesa chikafu for next time vanotengai tuma camping jagi tokuti vanhu vanogeza maoko. There were several tents dzekuti dzanga dzisina mvura yekuti vanhu vageze maoko. Iyo it's a concern as well yekuti ivo vanhu ve-Y2K havana kuita inspection yavo before they opened mastores avo. Saka naizvozvo inini ndoti hangu on behalf of Y2K kana vachauya kuzotaura but which I doubt kana vachauya kuzokumbirawo regerero vanouya vachikumbira regerero zvechokwadi that show it was supposed to be a beautiful show but it was messed up with so many little things zvokuti zvaikwanisika kugadzirisika but zvakaimeseka up but we hope and trust kuti next time zvinogona kugadzirisika zvazvo. And ini nangu ndakazovamirira ndichiita sasisi ndichiita uhanzvadzi Y2K hanzvadzi Freddy Alex aiwa chinjai maitiro iri basa renyu ende kudya kwevana venyu asi apa matikani naiwawo ndoti bye bye. Right, thank you very much. Thank you my sister. Right, and is CC a health inspector? Yes, she is a health and safety inspector. Right. Quite next time I from Pamoitira because my Barongono is Bill. Drama. So guys, this is what we had to say about Y2K event. Yanga iripo nemse Saturday. And it brothers, please, you work with people and you listen to what people says and there is room for improvement, more improver. Like you are basically one of the biggest promoters, right? Imomunomu UK match. Don't mess things up neshinje kuti munogona ngogadzirisa. Panotaura vanhu listen. Anti because kuti business rikure vanhu. Hamungaiti show yenyu nema friends yenyu chete. Moti zvaita you need people. The same people you are complain you need them again kuti show yende remberi. Next year kana mcheta show yenyu you need to be kana 10,000 people this year. You need to aim for 15,000 people. But maka improve zvakagadzirika. Imagine data review panapa. Munhu say oti yo it was well organized shame. It was well organized. I hope kungaitwa imwe next week. Imagine next year maita chi. Munenge 20,000 people. That means more money for you guys. Antika gadzirisai ma reviews whether kana muchingori pa social media chat. Antika tinotoshanda tose. Munoshanda nesu. Isu ndo basa redu nekuku analyze rai. Tichiku analyze rai sezvazviri. Chokwa isu zvachiri. Kuitira kuti mugadzirise. Not to say that we are enemies. We are not enemies. But tinongokudza ichoka zvachiri. Zvamunongona zvichingoitika papaya kuti pache zvedu chako ivo vepa ground up. Tinombo analyze na futi pache zvedu tichimboudzwawo futi. Ndizvo zvinenge zvichingori. Anditi gadzirisai pamurukanganisa muende remberi ne business. Gadzirisai ndirai mberi nekufadza vanhu, ndirai mberi ne business, ndirai mberi nekufadza ma artist. Nokuti wona ma artist akurwa pachawo. Nekufunga kuti pakatiwa sabotage. Pamwe hapana sabotage yamakaita zveshuwa. Animona, but it was just disorganized.
So vananenge vakuti pakaita sabotage maartist along the way vakumarana kuti pamwe zvakazodai vakutofungirana. So ukama hwavo will never be the same because chokwadi chakamda pachena kuti aiwa havasiriwo hapana munhu akatumwa kana kuti munhu akadai. So ndimi mapromoters makaita mesi anomaona pakutime apa gadzirisai panyaya yetime apa nekuti vanhu vanozara kuya muri kuziva kuti dhee renyu rekuita mari itai vanhu vapinde nepakawanda handi come on guys kana wakafanana newamakaita uyu munoita mari paya yakanyanyisa yakatodara vision yakaenda uko kumberi kwete kugumira panzoti tikangwana yakati tobva you need more. And how do we grow? We grow by listening to my concerns evanhu zvichemo. Munenge muri busy kuseri kwamumbooni zvinenge zviri kuvanhu munokura nekuteerera zvikutaurwa nevanhu. That's how munhu wese anoshanda nevanhu grows. Unoteerera mamistakes ako wotora zvinokubatsira imi mega motoziva kuti pakati vataura chokwadi vanhu pakati vanotaura chokwadi pakati vanotaura chokwadi monogadzirisa ipapo moenda kunogadzirisa. So yeah guys, I don't know. Hanzi takaudzwa naMakhadzi kuti akabhadharwa $500,000. I don't know about that one. And ndita zvasingazi ndota zvandakaona ground zvokuhwai zvine kudi haiwa. I don't know about that. So guys, yeah, basically this was it. Kune vaya vese vanga vachiti varikuda marifanzi kwandiri guys, ina account yamaisa mari ndofunga makaona kuti ine zita ne-email address ndezvapromota. Andika ndezvapromota ndongokupa ina zita namba moindako vamwe vatoenda kudhara minoti vapindigota vanapindigwa nazombodata follow up. Ine andisini ndakatora kandana sina kanopuwa onyi wangu matikezi ndinozopuwa nemufana ndiwa mufana wacho ndakazoditi uyai inze anogona kugadzirisa PR akati rega ndigadzise PR nevanhu mangwana zvinogona tikanganisirawo nevanhu. You never know paupenyu kuti vanhu vachada kuzosangana papi handiwana. You never know panogona kusai pamafarai because ndogona kusimudzira kuti ndichaindi kumafarai panogona kungouye pamwe akauya akati uyai pati ndakadonyimwawo matiketsi nemunhu akataura nenocho kutanga yeyu akanga akudondinyima matiketsi anomaona. So ndozvitoripo mukauya namba ndingokupai moenda ikoko monotaurirana pamwe mucharifandwa kana kuti muchakumbirana ruregerero hatizivi. But show yakaitika vaimbi vakauya sevaimbi havana kufara nevanhu zvakare havana kufara time zvakare it was mismanaged anomaona. So ndozviripo asi vaimbi musaswera yenyu muchitonetsana. Vaimbi musatombonetsane zvenyu haisi mhosva yenyu mese haisitombori mhosva yenyu. Mhosva ndeyemapromoters. Imi hamuna kana mhosva mukatonetsana mukadii mukapanana mukafungirana zvisiri zvokufungirana. Kune kuripo kuti munhu zvezvaanga zvakutogwana sister vedawo kuti pamwe akanenge akatuma it was planned panenge pamwe pasina kana plan inenge iripo. But disorganization inenge yaitwa nemapromoters inoita kuti mupedze mapisira makufungirana ipo pasina chiripo. Saka musafungirana nezvinhu zvisipo. Mhosva iri kumapromoters uko ndokwairi makauya kaimba hapana karamba kuimba auya makagona basa renyu makaita. So guys, from me to you, mosera zvakanaka akadaro pa live show. I don't know mosera zvakanaka guys. Move nenguva yakanaka tadzokera back to square one. Hani mosiva takati kuda panguva inotidai tarongedza zvibhegi tochiti tochidzokera kumba tonodai so tadzokera back to square one. Saka tichange tiri pedu zvepamalife kutoregererei cho takada kuita 24/7. So vamwe pano apa pabasa futi side hustle kusvikira ndapedza zvandiri kuita pabasa pangu. More lives more machangura naika kudai kuti anagara palife uyai muone uyai titaure munogona kuuya palife sei saka ndizvanzi ndakafara ku ndisi I was so happy to see you ndakafara finally ndakafara. Saka guys muve nenguva yakanaka tosangana zvakare mangwana. I think mangwana tinenge tine left tazozokera back to square one tatoti zvemabhegi achirongedzwa zvototunura mabhegi aya chizosera hembe mumawardrobe nokuti kuZimbabwe kuya kuAfrica hakuchaindiki. Tongotonamira zvetiri kunyika dzatiri 5 years dzimwe more to come. And I was happy to see you too, Sandra Nyirenda. Thank you all the diaries who were there. Thank you for the warm welcome. Aiwa takanakirwa takafara. We really enjoyed. My diaries ane rudo. Tandodira zvangu ma diaries ka. Mana ane rudo guys. Team Africa. Team iri rine rudo mufunge. And vazhinji vachoka. Vanhu vakuru guys. Vanhu vakuru. Musadherera diaries guys. Vanhu vakuru. Kuno ku Europe kuno hakuna unzwa kumafaro kuendwa nevana. Mune makasangana ikoko mambuya. Koti mambuya. Koti madzimai. Koti ma youth. Koti ma teenagers. Mose imomo mafaro munhu wese imomo. Yaramba. Okay. Animona munhu wese imomo. So everybody was happy. And the team Africa did this thing. Animona kuma shows ekuno chinja ufa kuti mudzidzo weimi mari ku South Africa. Team rekunoko avana nguve kutarisa kuti munhu wakapfeke imushow.
Zvazvo kuti vanhu ku South Africa ukashinji vanhu mumashows munhu vanosekana vachitoona zvakapfekwa naNyiki kuno munhu anoita yaada. Ndakatoona vana mai vahombe vakaenda vakapfeka bumshot daho leraho riri panze apa. And then no, akuna nditombocheka ude. Ini ndoga ndatombocheuka ini ndoga maybe zvimakosi zvakasvika last week, but makosi atombove nezvinguva ari muno hapana. Munhu muno kutongotamba yake. Ndoka life kachuke kunoku. Saka tozoka guys. Ndakapfeka bumshot leraho riri panze. Unenge waona zvikuitwa paground woti rikanditevedzerawo chakanaka chakadi chakanaka moda. Vanhu vekuno vanozvifarigwa ende vanopfeka zvavanoda, vanodangwa hakuna ane basa nazvo. They don't even judge one another. South Africa ndikutaura ndoziva judgment yakawandisa. Ungandokhona watogwa pije nemna singakuona kuti kechepi chakatanga kuti tek maona izvo zvakapfeka ku South Africa ku. Haimona kana ukave exposed kune idzo dzinyika idzi unotoona kuti azvitomboshamisiri nokuti mutaunu musi weSaturday ndinge rangari day rema gay pride chichi anoona day rawo ndakambotanga ndichanyaraka ndakapesa ndatozongubudisa masuti ndinonyatsodoona imongo zoti guys ziso rinomanyira kununanga pati kana ukaona vanhu ronangira pakati ndakaonerera SIS MELLY vakabatana chiri thank you Valal ndakaonerera musi ndakamira mutaunu mugay pride vaiuya vaya vakomana vakanikirira vakomana ava vechigeya vakapfeka zviswimming costume munozva chine chakazvimbaka akapfeka swimming costume chake magaresa ari pashe swimming costume zvese zvinopfeka na coral bead zvani mazviziva kwai zvinoda kusuicide ngomadewa anomona ari muzati kana uri murume ukachipfeka chachiyaka ndovanenge vasina kuchekwa ani munoziva havana kuchekwa saka chenge chiripo asi ndovanenge vakachipeta yakati vakachirongedza miri pache chakarongedzewa anomona saka vanenge vaifamba mutano vakapfeka zvimagara zviri pashe chechangobata ipo pamberi pane vangofutirira hapo chiripo asi chakadopindwa kuzasuku memwana nezigogori hiri rakadai maziburuka mengwa yamemwana akatorova makeup yake achito zvigaro zvitoti poto achitofamba chitoti zvipamberi pakada zvimbirana guys unaponyanyira kutazodai pusira tositasa kuti hanimaona watomira ndakaonerera saka notanzana ndokuno kwavana kana basa nazvo guys ndolife mutaundi uchara right on the center of town ndo mavaitofamba kadare mutowns unonyatsa kuona kuti kana tubamshot totokapfeka tochisikana totokapfeka nevakomana vamageya hanzi vanenge vakaisa vakati makumbo but waiona kuti pane zvakazvimba mukoma dauti waitoona kuti pane zvakazvimbirira zviripo waitoona animaona vamwe vakapfeka zvimabamshot zvavari vakomana chibamshot chakasiya magaro sepanze apa unongona chakangoti futurirei pasaidi apa utona kuti chakafuta chirimo animaona ndakamira pazvimwe nzvimbo so ndakamirira ndakamirira ndoenda 40 minutes ndakaonerera midwe ndakaonerera ndakatanga kutotanga kuda kutokombeya kuti uyo apakanya kutozvimba uyo ndakutokombeya zvangu ndakatamira ndichitoona zvangu ipo baya ndida kutarisawo vasikana chachitopfuurawo paya vakadrowa marainbow macolors mayellow chichi vakapfekawo zvanenge vakapfeka unotongoona kuti izvo tiri kumafestival ndikandizishiwa kuafrica ungasachekwa magare iwayo ka unochekwa magare kufamba kwapfeka chiswimming costume bai ungachekwa magara kurohwa kuunganidzwa kuti kusveveredzwa sekuziva ndoteveregwa chisveveredzwa nekumarengika kuya kukuteverera chikusveverera kuno kwakuna saka ndozvinhu zvanangofarira kuti free spirit ngatidei tadzidzawo taadopta that style kuti vanhu let people be people guys, let people be, allow yourself to be you and allow other people guys just to be themselves handika because zvinhu zvacho zveculture zvokuti uraya handimona culture yangoti garai makadai pfeka zvakazodai mukadzi womuna zodai mukadzi if I'm comfortable in what I'm wearing let me be handimona let me be kuno mbuya kandisika chinzi mbuya kwai unotoona kuti se uyu ane zvinhu kutambisa aizvi ndaitoona zvinhu komadhewa musiwo ndaitoona ndichiti saka uyu shuwa pamberi pakadai akutodhisaidha kuita ake nhingi kiri shuwa kuita gay handiti zvakadai ari murume womo munhu papapa aiwa mbuya mulambo muSouth Africa maSouth Africans ana basa nazvo ndikureva isusu maZimbabweans isusu kuSouth Africa ndisu tunandiniona unomboenda kumashows here mbuya mulambo kukuti vanouya vanhu vanoende vakapfeka izvizvi unoto screenshot wakutonziona kutojajwa unotouya ukatenderera mangwana pasocial media utoona munhu akutotenderera kunzionai hani mazvona nokuti zvinenge zvatoshamisa takapfeka chii maSouth Africans ana basa nazvo kwavari zvakangofanana nekunoku but isusu maZimbabwe culture yedu iyo yanti kuti ndoino chinzi yati kuti yakatiuraya kuti zvese ngonzi mukadzi womunhu apfeka achidai murume womunhu apfeka achidai
Zvikazo ai undushaya kuti zviri kufamba sei. Let people be, allow them to be. Anmona, allow people to be. Varege vasunguke, vari mocho kuno kuvanosunguka futi vakadzi chonosunguka. But vari kunozongona chizimba chiri kuramba buda. Handichiri vari kwakoma festival tikandisiko chitsimba chizopere zvekudaro. Anmona, but vanombozama. Kai kune mitemo. Ndizvo atiri kutaura kalusi izvozvo. Zvatiri kutaura. Kuti atiri kusivaka kuti nyika yedu ifanane nedzimwe nyika idi. Tifa kutanga kuti ngoramba chingodzvanyirira vana, kuti vanaenda modonza. Vanaenda modonza. Kudonza chii? Chine chizana ngavaende kunodonza. Personal choice yemwana. Vanozvidzidza kuchikoro vana ava zvinizvi. Unoona mukadzi mukuru mai vachitoti mune mwana uya kuno ndikudonze. Mwana ane 13 years, 12 years. Personal choice yavo, allow them to be them. Vasiyei vana. Zvatakakura tichimanikidzwa kunzi ngazvidhonzo ngazvidai. Zvasiyana naiko zvino. Even varume vacho varikukura iko zvino chave varume vava vazviziva hatozvidi zvinizvozvo. Avatozvidi. Antimaona, avatozvidi. Saka allow people to be. Vanhu vangosunguka vangoti yavanoda. Hanzi kuri kudhonza uchabvumisa. Unosunga kupi ruru? Kupi? Ku South Africa ko takato kwai ukaona murume anochoka kuzoti muzimba obvious anenge acheka magaro anenge achiri kuvavhundukira. Vagara muno vanongopisana navo vanamukomadhewa every day vanongopisana navo mazigara yakashama. Havana kana basa navo. Anmona, havana kana basa navo. Vanotokuda maybe hey guys gwara ndakazowa regai ndikubatse gwara ndakawa. It's illegal in the UK. Mina ndikubatse gwara ndakawa sandainda. Kubarbecue kwadataenda uko. Varume vatanga kutaura vari pachikona. Vaita kupraise makosi guys. Kwanzi kosi rakatigonera. Kosi kumberi. Vakambowedzera mumwe extension yemakosi kuti makosi apinde. Vana vaya makosi ndo kunonzi kwai ndo kugona. Kwanzi mabatira vanotiita so. Vanotibata zvakanaka makosi aya. Zvekuti zvacho kwai vanotibata zvakanaka zvokuti hautofungi zvakanaka. Isi totohwagwadziwa kana vanhu vachitaura zvekuti kai makosi this makosi kana pane vanhu vanouya nerudo kubva kuAfrica vari kuuya nerudo kubva kuAfrica. Makosi ari kuuya nerudo vidiwe. Kosi haribvunzi zvakawanda, kosi rinongoda ndakaita kuperegwa guys. Ndakaperegwa. Varume venyu vachinikirira vachirekomenda kufarira makosi aya. Vakafara saka ini ndoda ngoti be careful. Makosi ari kufarirwa singaiti varume ngwana pepa vane vachitonyeba tukanzai makosi vakafara singaiti noti vaitotaura vari pachikona vachitotaura vari varume iri main stock papo. Unoona vachitotaura. Saka garai be careful. Imiwo makosi siyanaiwo nevarume ava vamwe ava zvakaiwo zvasina. Handitika please. Kana muzorumbidzwa kudai zvorati chite you can do better. You can do better. Ikukuwa kwamatendi kwa mama inda kumafunction ndiko kwamunosangana nawo nevamwe handiti vasinawo vachidi ndiko kwamunosangana navo ikoko. Musangozoramba mutopiwa kutonzi murira iti vana kuomera vaya vanongopa vana kuomera ende vanokubata zvakanaka. Kwai vakadzi vedu vanoramba kufugama vachitipa madhishe kugeza maoko. Kwai vanoramba kuti fugamira kosi rinouya richifugama. Ndikukuudza chokwadi guys, chokwadi chisina kana ndikati kanzi kufugama chikugeza maoko kuti chikafu ndaisa paidya unogeza kuti aguma kuzviziva 25 years ago tichiri kuAfrica kuno kwatizviziva vakadzi avadi. Saka kosi rokubata ndo ndakaona kuti hey paipa. So guys, most of the point I got to mangwana. And to mangwana. Bye bye.